Hi guys, hello guys, how are you guys? Muri say guys, Muri say. Hi, hello guys, hi guys. Masquera say guys, masquera say. Nagoti regati we nasi Thursday. Nasi Thursday and it. Nasi Thursday. Anzi makorokote ma diaries. Aiwa tinotenda. Happy New Year. DQ Dongo. When is it? Tuesday. Sure, put her. Nasi Tuesday, kudai, nasi chipiri. Daniela chipiri chipa dada shita tuwele. Guys, I'm not going to mufamba sema swan. I'm not going to mufamba sema madesa hapa. But anyway, natile gandi shike panapa. Tiwane sana. Ito changira kunuku. Pozi mafuta ere la pesa. Parukuchenza. Right. Thank you, Cynthia. Thank you. Chipiri chepa diaries. Chipiri chepa diaries, guys. Montre girao. Ameno tintu kumanyire. Montre girao. Masquera say, mamuka say, sanmonani ninjani dumela. Madegwa na poti, guys. Muri say, guys. Muri say. Kumatima na nika. Ndati gatuye ne chipiri. Chekutanga. Muna 2022 pa diaries. Nasi. Andi Selina vakashakiro na baba wabo. Saka bari kuchema andite. Saka she's taking a break. Wacha we next week. And the two shakare ndatini ni mangwana ndogona kusabatika zvokumanya andisikuziva pandiri ndambosvikwa nenitinde papi pasera apo saka ndandizivi ndiri kungoteerera handisikunyazoziva kuti what's going on saka ndaona ndogona kutogona kudzoka late handimona ndika kwai muri kumanyira Christmas neiyo Christmas tisana nemazuva manga tipinde Christmas tasana nemazuva manga 9 guest tichipinda mune Christmas ndiri kutomanyira imwe Christmas zvakare. Saka ndatirega ndiuye nhasi chipiri timboita chipiri chemadzimai. Chipiri ichi ndaitwa inspired nemwana uya guys. Mwana uya andita kuti ndive thank you Linda. Pane mwana uya andita kuti ndive inspired and very humbled. Mwana uyo kutengwa mota vidiwe nomurume wake nokudo kuti wane zita rake remubedroom wakusheka saka guys ndokumboti kana makagara pane vana nditika ibva ipane vana kana makagara pane vana please tachikumbira kuti mubvise vana ipapo toda kupinda munhau dzakadzikadzika kuti tionesane handiti nekuti kana mumwe achitengerwawo mota guys nenyaya yekuti mubedroom makutambiwa chaicho chekuchikapa chengwena saka iwe unotedza kutengerwawo nei asikana utedza kutengerwawo nei kana mukana uripo mari yacho iripo kuti baba anoda kunotengawo mota kuti vakutengere kuti aiwa mazano ndiri kufadzwa mubedroom zvinhu zvangu zviri kufaya ndiri kurespectwa zvangu zviri kufaya saka iwe wakaitigwa se iwe unotadza nei kuti uitigwe hapana handiti dzimwe nguva chete tinokusateerera kwatinenge tichingoita saka zvakanaka guys kuti dei mukadedza varume venyu nhasina chikumbiro kuti ana bhudhi vananzvadzi dzedu varume venyu vese ngavamboya pano ngavauye tiche tichionesana both sides guys nekuti chinhu chinonzi rudo iboth sides handiti chinhu chinonzi rudo iboth sides
zviri both sides zvinhu zvinonzi rudo hazvisi one sided akungonzi mukadzi ndiye vangoda murume chete murume achiita yaanoda kumukadzi aiwa zvityisa izvozvo zvinofanirwa kuti vachibalance handika zvinofanira kuti balance equation square handika Dr. Mutisi Maswera sei antivazviona saka zvakati tionesane guys chero une murume wako muGhana kana kuti une murume wako muNigerian chero une murume wako muCongo okay une murume wako muCongo kana kuti une murume wako murungu romance handiti rudo tichida kuti tionesane handiti regai ndimbopedza hangu zvemuite matambudziko handiselina kana mapedza tikosimudzira andibona Eunice achiora uri sei atisikuda kugarisa guys handisikuda kugarisa because masainasi akandibata these days ninyaya yemvura yatinaya masainasi akandibata zvokuti zvokunzwa kuti nhasi ndetange ndichadambuka ichi nekukwenya mukati mumwoyo meuro saka pirizi riya realegex randamwari rinenge rokugutsa futi dross handandandizega ndimunosimwa ndichivata but nhasi ndatirega ndichongomwa because ndandatambura kuti ange nzee dzichadambuka idzi mai mwana kunge kuchadambuka manosiruzani andimaona ndikatirega ndichirega ndimwe saka munhu wakatengerwa mota mai mwana handimaona asi chekutanga chananyanya kubata pamwana uyu ndichekudai soo handiti mainfluencers ese tinogona kutorera pasi vedu we munoziva kuti kune vana vakatowanda vanototita zvaunototoita iwewe vana vamwe vokuti havatogoni newe kana mainfluencers muri mucomment section guys ngatizivei zvinhu zvekutaura kana zvinhu zvekuita kana vana ava vakatarisa ndochokwadi chiripo and just a word of advice zvekutaura nekuita vana ava vakatarisaka shuwa nhasi ndazonyatsa kushonyera ndosingowana chingoti sisimeli mukato anzi ini murume wangu akatokumaka sisimeli hanzi anati nekuda kwemalive amai chimbomuti kwaina mai vaya nhasi chimboya pano mudze kuti kunimudza mboma kuti kwaina mai vaya nhasi ndikukumbira pano imboyawo pano 2 seconds chete ugodzokera zvako chero wakandimaka imboya aiwa chinoita kuti murume waazondimaka unza kuti chii pane pamwe batombosika usafunga kuti varume ava vaoni malive varume ava kana vari kumabasa kuka anotodzokera pakumba anenge achiita kunge asingadi kuti uone sisimeni kana ave kubasa ko unonodongorera varipo pano vanenge vakato vanonodongora kuna kwete kuti kudii havadi because zvinorelata dzimwe nguva sambe zvatotauraka zvinenge zvichirelata saka murume munozati makambona soti ukapinda muchechigaizika mufundisi vakataka kuparidza shoko vachitaura zvinhu zvakanaka noupenyu hwako mai mwana asi vasina kudzwa unofunga kuti inhema pane munhu avaudza pane munhu avatuma kuti vataure zvinhu izvi panenge pasina kana munhu anenge ambovaudza andimaona asi kuti musi weshoko rakanangana newe saka the same applies izvozvi ndogona ngotaura chimwe chinhu randomly panapaka umwe munhu otofunga kuti ndindi kurehwa vangu vachitaura inini otoita nyaya andimaona anga chireva inini vanga chito apa handizivi kana kuti kune shamwari dzangu pane munhu akatonurumira simeni wakashara nesikembe nechibhende izvo hapana andimazviona izvo hapana andimazviona saka sometimes tosika mugadheni dzevarume tisingazivi andimona saka kana uripo iwe anga achiziva kuti mukadzi wangu anotoziva anenge achitoziva mukadzi wangu kuti izvi ataugwapa izvi ndo zvandoita unenge achingofunga kuti unogona ngofona ari kapaiona live mose obva angofona apa obva atoti naye tetekopo iye ari pasaidi handimaona saka sometimes varume vamusavashora tinovatsikira mugadheni mavo vanoteerera live dzivave vega namba dzanozokubvunza kuti naimi guys 80,000 viewers dzanga dzakadongorera naindi dzabvepi hanimona varume vana kumabasa kuona tunoungana pazvikona uko votenga kuona live kana kuona live vari vega vachitaura hanzi yes I found him watching you inzwai kazi kaliliu hanimona yes better not bet zviri sei inzwai kazi hanzi ndakatomubata achikuteerera vanoteerera varume ava nekuti hazvine kuti kungoti varume vane ego zvakafanana nebaba munona varume vachiabhiswa nevakadzi varume vangano makambona china ripota police station ini makambona rima china ripota kuti ndikurwa nemukadzi kumba asi moti hatina here vari vanorwa nevakadzi panapa padiaris kumba uko variko vanoti ndibugwa nezvibhakera hobo asi kuti namapurisa hazviiti because une ego yake imwe yanongova nekuti kuenda kuma saka zvakafanana naizvozvo varume kuti vanese kuya chibuda pachena kuti hazviiti hanimaona hazviiti vashoma havaiti unenge akazvitinya ari mucomment section kachiteerera aripo achitonga asina haka ari kuteerera music akateerera saka isi totongofara kuti as long as mabatawo maviri matatu pane zvinenge zvichitaura because our idea ndeyekuti imimi kana muine vakadzi venyu kudzimba nahanzvadzi zedu kuti zvimwe zvinhu zvamunenge muchifunga kuti imimi munonyatsokuziva zvese kana kuti munonyanya kutonga itai muchionesana handi chikuru nechiti imba yenyu ngaimire zvakanaka mudana nemugare zvakanaka ndo chinenge chiri chikuru mutewo happy handika uti chero kaenda kubhawa uti inda kumhanya kumba kwamana 6 zachaenda kumhanya kumba medhem angu akandimirira handiti kwene zvokuti regai hangu ndigare
inangu rega ndigare kubva kuno kundozoenda kumba time just because ndodako namai vavati hazvifangu kunge zvichidaro anoona hazvifangu kunge zvichidaro saka nhasi imbodedzai vanarume venyu vaive kundimaka muti kwai nhasi sindokumbirawo imbo yaipano nhasi timbotaurirana toda kusununguka nhai hatisi kusika magadheni avo nhasi toda kuudzana nekutaura zvakanaka nekuseka nditika vadeidzei varume venyu vadeidzei tegai vanhurume guys nokuti hamungango izvozvi vazere havasi kukomenta umu vachazokomenda kana pakubatwa magadheni evakadzi ndipo vanobudikira makomenti umu varipo musafunga kuti havapo saka imi vategei varume vategei varume vese vamunoziva imimi vategei padhairis apa vauye pano tifambirani tibvumirani vategei guys nini ndiri kufamba ndauti nzinzinze kuti yafamba asindaiwa chete uitamira kana idzoka vadeidzei guys deidzai vanhurume vamunoziva guys ingotegai vanhurume vamunoziva vategei vauye pano tivane kufambirana deidzai vana hanzvadzi mofu 6 figures vose varume ngavauye pano nhasi tinyatsa kutaura nachiwisana vana mukoma Raymond Makunde vadeidzei vauye pano Brown Dash love you so much my sister vadeidzei varume vauye pano guys kuti zviite ibalanced equation handiti saka matima single tidini garai pano masingle nokuti you are going to learn one or two things remember unogona kurogwa muna January unogona kurogwa muna February andika anzi munhu akangwara unototeererawo ipapo panenge pachiudzwa vamwe vachitaura vamwe ubatawo one or two things vaunofamba nazvo hamona deidzai varume vauye pano vadeidzei guys tiwane kufambirana nokuti kuti akunge china chamadzimai shuwa kuita kunge ladies meeting isi varume tinavo pano vadeidzei varume vauye pano tinyatsa kuisana nevaya even varume vanokurovai kudzimba vanorova vaya vadeidzei ingovadeidza ingoita unge mistake babe pane kuzonza norova mukadzi vaya chingoita unge mistake ingovadana chingovatekozongokuti asori ndakaita mistake nawo kutegai ndakava ndangotegai imi ndasingadi kutegai imi vategei vauye pano tiwane kufamba tese zvakanaka deidzai vanhurume vauye pano tiwane kufamba zvakanaka hasa ndaona kana one murume akomenda mucomment section kana one zvake murume hasa ndamuona asi chandoziva varipo vakazvitinya vadeidzei guys varipo vanhurume ushu murume ushu apamusoro ushu asi hasi kukomenda right asi sitaraka ndisi kunyatsa ruona right ngavauya avo tionesana Evelyn aiwa usi murume anzi naKimi Sindiro unogorohwa nani naikimi unongovati zvine ndakaita mistake ndasingadi kudesara typo error typo error ngofo tega chete vanhurume vauye pano tegai hono dzamunoziva dzese hono dziri pana padzitegai dziuye tiwane kufambidzana nenyaya because chokwadi magadheni anoita kunge anongowira kuvakadzi chete kuvarumewo magadheni ari zere ari tii hanza vakazvitinya mucomment section varimo mucomment section varimo zvavo avo vakatotarisa izvozvi ndosaka ndati vakomenti varipo pauya mukoma 1 mukoma Crystal Chikore varipo mukoma Crystal at least pave nemurume 1 wakomenda mucomment section muri sei maswera sei kuhanzvadzi 1 vamwe vese vakatinya naye hanzvadzi dzangu muri kupiko MacD aha at least hanzvadzi MacD auya MacD thank you for coming hanzvadzi MacD wauya I hope I'm just like Timurufama Munemka Pasai cannot get rain. Yavaru Burkamanji. Trust in you, hello. Aha, Newton Nandri Patis and took days and doga. Because the Sarah Conocajunam conversation and I got to bat. Nandri Patis, which you are to Newton anyway, Munawe pan. Right. Kelvin mainly wow yao as the way Machimira Papo. Garai Papo. Mukoma Godon, I'm Koma Godon Gawawi. Murume futika ngavauye pano deidzai vana mukoma Raymond Makunde vose vadeidzei vauye guys vadeidzei takuona mainly garai papo Kelvin garai papo Eva Mauva Eva but Eva uri mukadzi zvewe ndikuti varume ndonyanya kutofukasa Baba perfect vauyawo zvakanaka zvoshadi aiwazve shadi wavepo shadi kuchali wavepo zvaita vamwe varume imi chitega mabhuru enyu imimi varume mauya pano tegai mabhuru enyu tegai mafriends enyu chitegaiwo mabhuru enyu imimi varume vauya tegaiwo mabhuru enyu toda kubhalansa equation iyi chitegaiwo mabhuru enyu amunoziva imimi vategaiwo vauye pano tegaiwo mabhuru enyu varume vauya imi tegaiwo mafriends enyu ngauyai tionesane panapa tipokane kana tiwirirane vadeidzei vauye
Vadeedzei tioni, vadeedzei vauye tioni. Nakavini vatadiaries uyai mukoma varimo mucomment section imomo. DT kuitani zviri sei D auya. Aiwa D auya. Guys varimo munavo mucomment section imomo. Hatisi hamubudi pachena. Asi varimo. Sisi good morning muri kupiwa kuti makuseni kunoku. Alright. Regai ningokugamuchirai zvakare pachirongwa once more guys. Nchiti aiwa kachina chitatu chekutanga chegore 1. Ini guys ndiri kufara kune mwana watengegwa mota. Mwana wakatengegwa mota mai mwana nenyaya kugona kuteerera tinenge tichaura pano wakanga wachinja unhu hwake akachinja unhu. Handina kunhu zvatotaura kanda kuzonyora zvatoitaura kuseri. Ndangonyora zvanga ndangoposta zvanga anyora. Zvatahofona tikataura aiwa ndakutaura ndichida kubvunza kuti wewe wakambodiko. Handimaona handina kuzodi kuti ndiye CJ wauyawo handina kuzotaura hangu kuti zvanga zvakamira sei. Handiti saka kana ukauyawo uri wechidi kuri kupinda mumba ukateererawo handitika zvinogona kufambira nemazvo. Musati varume vanenge vasina mari, varume vanoita system yekupfinyira mari dzimwe nguva voviga mari dzavo muzvibhurugwa zvemukati. Handimaona kuti vatu vakadzi asaoni nekuti mukadzi dzimwe unenge uchinzori nonsense uri useless. Handimaona unenge uchinzori useless ukapiwa mari agoni kushandisa. Handi ukapiwa mari saka toda kuonesana 2022 inoi handika tese kuti ndepapi patingada kuimprove handika mukati medzimba mukati mesevanhu. Handiti I know kuti mistakes anobuda both sides. Handika mistakes anobuda both sides. Uku neuku vamaponga muri seiko vamaponga compliments of the new season vamaponga how are you. Hamana tinoda kuti tibalance tinana vamaponga vanokura vachakubatsirai vana maponga vanokura tibalance dzimba idzi kuti vaya vagara nguva yakareba vari marriages valasta kusvika marriages sei. I know kuti atinyanyi kuwirirana nevana vechidiki vari kumazuva ano because vanenge vachiti old school and vanenge vachiti zvamunotaura hazvichaitiki mazuva ano antika nokuti isusu takumhanya nezviri kwemazuva ano nyuwani. Ndakambotaura nyaya yekuti pfugamira baba uchiva pasadza tikanzi kudi mabva angu asvibe musodza rinongokiswa patebhuru chete munhuwo tikati aiwa zvakanaka mazuva ano kune matebhuru ekuti munodyira pamacomfortable things like that. Ko kana mukabva mukaenda kumusha waenda kumusha manje masha kumusha papai unoisasodza pai unosvika ukanda here pasi unoita sei. Handi zvinhu zvidikidiki izvozvo zvidikidiki zvokuti munozvita zvina basa rese but muchazoona one day kuti zvakakosha. Anoona muchazoona kuti one day zvakatokosha zvidikidiki izvo zvamemchiti hazvina nebasa rese. Hamana ndikambotaura mwe musichipinda mukati memubedroom ndikati itai mabedroom names. Iwe mukadzi woga woga ita zita rako remubedroom raunenge unaro raunosvika kuti ndoda chinzi chakati. Handiti vamwe vakaita mazita ini uya munenge watengwa mota wati mune zita rake nanjakudzi zita rake kuti waudza zita rake ini kuti ndichakudzi hazvichaiti. Ndikati zvipewo zita remubedroom zviti ndoi chocolate ndinonzi pussycat ndinonzi ameno sperisheri uchinda wakadaro. Handimazvona ndikakudzai ndikati ita zita rako remubedroom. Handitika raunenge uchiita munonyara muti hazviiti ndezvechembe ndodaidai. Handiti naimi vanaimi mumba chaimo kana itai muchidai itai muchiita so kana sime zvinhu zvamunotaura zviiti old school iyi yaita kuti dzimba ibvunzai vana vamaponga yaita kuti vave ma20 something 30 something vari mumamarriages. Hazvireve kuti mamarriages hamuna ma-up and down. Handimazvona ma-ups and downs ari mumarriages. Handimaona asi mukaziva kuti muno mahandla sei handika zvinogadzirika right. Nhasi ndoda kutanga nekugadhanira kuvarume handiti tozoenda kuvakadzi toda kutanga nekuvarume uko. Vana nzvadzi dzangu muri pano munoziva chinhu chinonzi mudzimai wenyu uyauya wakaroora mudzimai wako ari mutete ari muslender ndo wawaida nditi waida munhu mutete. Handiti vamwe vane bhilive kuti mukadzi mutete akatakura anenge akatakura kudai ane zumbu. Handiti ndizvanotaura sorry nhasi ishow yacho nhasi saka ndichange ndichitaura because ishow yacho handitika saka kana uri mwana mudiki garai mabvisa vana garai uri mwana mudiki chigara wainda nokuti tida kutaura tichidzidzisana tiri pachipiri padiaries nhasi. Handiti kune varume vanobhiliva kuti mukadzi mutete une sumbu. Handiti saka wakaroora mukadzi wako ari mutete. Handiti kana kuti wakaroora mukadzi wako ari mudhafu because mwanenge achiti mukadzi mutete mudhafu une nyama. Handimazvona saka ndikatsikirira pamusoro ndipanenge paiteri inenge ichitori matress pachai. Handimazvona ndo kune vanhu nevana nemapreferences avakasiyana paupenyu. Handiti mukadzi wamurora akadaro pamunoziva kuti vanhurume pakufamba kwenguva kwamunenge muchiita kuya. Handiti vanhukadzi vanochinja ndochinhu chekutanga chinoda kuti ndiemphasize due to birth. Akabatsirwa mwana anogona kuchinja iye slender uyauya wakanga waroora uchiti ndikuda slender anogona kutanga kuchinja nenyaya yekuroorwa obva atanga kusimba iwe wanti you fell in love with a slender. Handiti ndoda mundibatise handisi kuda kutukai kana kupota ndoda tionesane. Handitika obva atanga kuita body yekuti akuexpanda
Mapirizi efamily planning chaicho yavanomwaya anogona kusimbisa munhu. Hanimona, plus good living yogara mumba akaitsamira everyday and akaibata everyday inogona kutomusimbisa. Iyo vitamin S ya kudomusimbisa kudai so. Iwo wakada munhu tete wakanga uchingoza kuti nini ndoda vanhu vatete. Mukadzi azochinja. Handiti saka vana bhuta unotoda kutsiura na ipapo. Handiti mukadzi kana achinga achinja, let's say anga kaslima yanga iri size 32 azosimba kusvika mu38 kana kuti mu40 haisi mhosva yake, haisiri yo passport yekuti imimi uchinda kunotsvaga mumwe mukadzi girlfriend yakaslima because uri kuda. Handiti kana waona kuti iwe mukadzi achinja zvati chinjei achinja bhodhi yana yandisi kuifarira ndosa kune majimu handiti ndosa kune zvimwe zvinotengeswa maherbs kana chichi mukadzi taura nemukadzi wako. Communication is key. Zvezvo kuti munomanya muenda kunonyenga small house imwe yekuti ida kureplace mukadzi wako zvakamwana ari mudiki kuti zvisute ipapo. Handimona azvifi zvakabuda. Girlfriend nemukadzi womumba zvimbofi zvakabuda. Musanyeperana azvifi zvakabuda because unenge utozvikreatira futi maproblems ihondo after hondo. Imagine kuti iwewe mari yanenge uchiwana ya uchinisa kugirlfriend. Handimona uchiwana mari uchinisa kugirlfriend uchipa girlfriend wane dzimba tukapa ukurukava girlfriend yodawo mari. Handi zvikuru sei mazuva ano ava wesi kana usina bag hausi chinhu uchinda anenge achida Brazilian handiti yakasvika kumagaroko. Mai vemumba havaitawo zveBrazilian because vane mapriorities avo. Handiti vanenge vachidawo vari kudawo maybe kuti chikafu chemwedzi chive mumba, vari kudawo kuti maybe mumba vatenge madigital avo kana zvimwe zvavanenge vachida. Uku kuya kuda maBrazilian uya kuda kugadzikwa nzara uya kuda hazvifi zvakazvigona haufi wakazvigona. Saka vana bhuti toda kuti tionesana kugutsikana nevakadzi venyu vamuinawo. Toda kuti mugutsikana nevakadzi vamuinawo. Handitika zivai kuti bhodhi zvakangofanana newe unogona kuti wakawarora mukadzi wako nhasi handi after 2 weeks kana 2 years kana 3 years handi hofuma uchirwara. Pane posta ndaona murume anga achirwara necolon cancer akapera zvekuti. Saka vakadzi vokuramba here vokuramba here vakadzi nokuti wagwara necolon cancer waonda akambobuda uri monya uri mhitsa aida ka 6 pack iye zvino wapera okuramba here. Saka ipapa pana bhuta wangu ngatite ife. Handimona ngatirei kuve fe iwo kana waona mweya wako kuti bhodhi yava ichandina kids handi chimbofunga kuti kodeni ndiri inini mai vakafuma vachiti baba chinhu chenyu masimba chadliwa nemuviri namuchandina kids unowa sei unonzwa sei. Saka doda kuti tizame kuumbiridzana tese handiti zvinotokubata iwewo kana mukadzi akadouya achikudza kuti makore saya mukadzi waivata naye zvakanaka achichemerera zvakanaka nakamchinyasonakirana handiti all of a sudden wagaina weight ndiwo wagaina weight manje asiri ongofuma achikudza kuti inini chinhu chanchanisa kuchihwa zvakanaka nawachekunda nekupima againa weight unonzwa sei achikudza. Saka it is the same way amufanira kungotora feeling iyoyo and in everything chamunenge muchiita handika put yourself handika in the shoes of zvinhu zvamunenge muchitaurira madzimai enyu kumba. Munoziva kuti vamwe vakadzi right now vari rebellious because of you vanhurume. Hanzvadzi dzangu vamwe vakadzi mumba iko zvino izvi vari very rebellious because of you. You have pushed them, you have hurt them to the point yekuti akungoti I don't care chauya because you pushed them to that. Handimona wakaona magirlfriends akawanda wakafonegwa nevakadzi vakawanda vachimuudza kuti ndine murume wako wakaona zvinhu zvakawanda mumafoni. Handimona wakaona kakawanda kwanda usingavati kana mumba you pushed vakadzi amuudza kuti pane pakuti munhu unosvika pakuti wakwana makavapusheko zvinhu zangu angove madzira ekuti hachina basa nazvo. No wonder muchizoona vamwe vakadzi vemazuva ano vakutamba vakuplaya rege. Ina ndizvikurudziri kuti mukadzi ngatambe rege ari mumba handi kana zvichinge zvaramba zvaomesa watraya mazano ese kuti imba yako imire zvikaramba zvinani kusiyana. Handiti vakadzi vemazuva ano manje vanoti tinoridzawo rege vanoridzawo hosho. Iwe chiinda kuna Mary wakadai iye achindawo kuna Peter akadai mosangana kumba ufuti zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Why? Because mumba wani muri kuleka communication. 2 kune varume vanonzi ina handibvunzwi nemukadzi muripo hanzvadziri dzakadaro munoti ina handibvunzwi nemukadzi handiudzwe nemukadzi ini ndine gumbo rinorira pano. Kana wasvotwa nezvangu buda unenge uri murume unogara pamuromo pababa mumba everyday. Kana warwadziwa nezvangu iwe buda uinde siyana neni. Handimona uri kuudza mukadzi wako everyday uchitaura zvinhu zvakadaro mukadzi iye utozonobuda manje akutozoita zvauri kumuudza zvashe. Handimaona saka toda kuti muzive ene ndikuchasvika kwese ikoko. Handimona mugare makazviziva kuti vakadzi ava vanga vari fresh vari kunge rose ratanwa ari fresh zvekuti waituka dai vanhu vaisekerera. Iko zvino a lot of things have changed nenyaya yekukura chako chaiko. Munoziva kuti guys nhasi vamunoseka muchiti kwanzi kushata kudai munoziva kuti ndakamboti taMiss Gweru guys bvunzai vanhu vekugweru vakudze I was once Miss Gweru ndiri slender ndakanaka munhu yamunoseka yanga isingaonekwi muri kunzwa ndakanaka ndaitonetsa asi kare agara ari kare. Hani mashidza guys munhu paunokura unochinja pane zvakawanda zvinoitika pane machanges akawanda anoitika pakurarama. Hani mashona iko zvino unai tangove vana futi boom
undozama kudai undozama bumbum hanomaona wakango uramba kwasiba kudaro. Saka please tachikumbira nanzva dzeduka itai kuti communication yemumba zvokuti unonzi handiudzikwi nemukadzi and mukadzi anenge asingakudziri sometimes anenge achida kuti muaddress the problem inenge iri mumba. Why? Because I always say kuti communication is the key mumba. Mukadzi ko zvezvo mwakutotaurisa avapembe kutaurisa mumba nenyaya yako iwewe murume chimbogara pasi ugare pasi kuti wani utenge kuongorora uchitatu musoro uteve chi pamwe mwana wevanhu akauya ari church girl chaichai ari musikana asina chanoziva kana kudii but iko zvino ave number 1 kupenga kudii kuputsa zvinhu kuita sei nenyaya yekuti mukombe uya wafachuka wazara you have pushed mwana wevanhu nokuti wakaita advantage yekuti akanyarara wakaita advantage yekuti wakamutora kumareserva wakaita advantage yekuti ndiwe unoenda kubasa ndiwe unosupporta unoprovide everything mumba saka hana sei animona hana kana sei ranaro. Saka vana bhudhi vazhadzi dzangu ngatidzei kugamuchira ngatidzei kugara pasi nevakadzi vedu anditi for you to be treated like a king you have to also treat your wife like a queen. There is no way I will treat you like a king you actually treat her like a doormat. That mpabatise ipapo. There is no way mukadzi achakutreat like a king that you are supposed to be treated. You actually treat her kunge mop inokoroba pasi nemtoilet zvese anditi ngazvibalance equation yacho ngaibalance. If you want to be treated like make sure mukadzi wako you are treating her the same way and uri kumutita the same way yakuda kutitwa nayo and vakadzi vamunenge muchimhanisana navo kunzoko muchinoona and guys pega okay Cosmas Mutimba ari kufona handisi kuti undofona zvedhayari kana kuti kudi zvinokufona chisa video chati futi ndogoshakuza kuti ndiani amen andimazviona hanzoda kutenda mukadzi wangu zveshuwa thank you hangadzi ishoko rinofadza iro thank you andimazviona saka zvezvo muzati pamunoenda papa muchiita kuita kwamunoita extra girlfriend it's an expense kungozviomesera kwamunenge muchiita vanhurume munombozviziva kuzviomesera kwamunenge muchiita imimi vanhurume nokuti hapana chakasiyana chamunongoti kuti kwai chakasiyana pairo gumba iro riya handika kungochiti mumwe unenge une gumbawo rakati vhurikei nokuti kuda wazvara wana 10 hanomaona wakazvariswa newe umwewo maybe nokuti wokuda akangozvara mwana kana kuti unenge achizorawo midzora ngirikiri yasini achidzora kushididi handimazviona but otherwise ka zviri zvinoitwa panguva yebonde paipaka it comes from the head zviri mufungwa makomo mufungwa dzakomo ndo mazvinonge zviri mufungwa dzakomo hapana kana chakambonzi kudi kana chakambonzi kudi handimazviona munoziva kuti unogona kuve happy nemunhu waunenge unaye mukadzi wako eka zvokutoita makore muchingori deeply in love mukatedza kuita kunge makanyingana zuro chaichai handimazviona nenyaya yekuti unenge uchimurespect but ukabuda mumba nhasi woti kwai ndichamboenda kunoona shamwari dzangu ifriday wodzoka nemusi wesandi kana nemande uchidzoka kumba kwakwe hausi kutoona kana uromo hwako hwawaita wosvika pamba kuti ndikwanzara mabikei ndowedhwa anopinda naro mumba andiwana ndenzara mabika chi vokuisira chikafu wapedza handika wakutinda kunokwira pamubhedha kunovata asina kana kugeza kutaridza kuti kwauri kubva kwakaneta you expect mwana wevanhu kuti akugamuchire akukurespecta ngatauri nechokwadi do you expect kuti mwana wevanhu ati chokwadi baba madzoka pindei mavata enyu shuwa chimukai mudye ndakudi hakuna unogona kutogamuchirwa nemvura inopisa handi muri kunzwa saka varume itai kuti vakadzi venyu vave happy kudzimba munoziva happy wife ka anotongoonekwa kuti uyu utori happy uyu hanomaona anotonyatsokuonekwa kuti uyu utori happy muneka kudherera kamunoita so vanhurume sorry to say this muneka nakakudherera kamunoita so kekudherera kekuti anzi ini ndini baba but iwosa baba what are you doing zvitodza tori baba munozati ndigai ndimbokuza handizi ndakambotaura ngati aminoti pakafamba sei apa kuti zvinzi baba ndo musoro wemba mai huro ini ndofunga kuti mai ndo musoro wemba baba ihuro nokuti mai ndo vachaona mumba chaplana ndo vachaona mumba kuti chikafu chakupera ndo vachaona kuti mumba jira rakubvaruka ndo vachaona kuti baba izvozvi andawedza vangu vemaburi oda kuchinjikwa umwe murume anongofamba zvakarembera haatooni kuti andawe yakadambuka ibasa remudzimai anongokurira hembe dzake okanda ipapo anongokurira kudai osiya ipapo mukadzi otevera kumashure achinonga achinda kunowacha hanomaona umwe unobva akurira neandapeni chaiyo andaweiya handiti iyo yataiti andapeni iya okurira neandapeni yake osiya ipapo handimona mukadzi otevera achinda kunononga achinda kunowacha kamwe
kamudherera kacho kamwe kane kamwe kamudherera kane kasina kumira zvakanaka andizi kuti ndozati takurimhanya in the 6th century and watinotaita zviri kumazvano but what's wrong mumba mune washing basket mumba mune bathing room in changing your clothes zvakanaka naka utora hembe dzako kana bathing room andikubatsirana nditi mukadzi anokubarira vana mulebha anopinda ega iwe ningosipo iwe chako ningokamira pasaidika achitanga chamahero mbedha muhospital kana ukachabvutira nesi jekiseni akavabaya iwe andimazvona labor pain ichitamba maclax imwe nenge makamirako imi chenyu kungoisa mbeu handiti kana maisa mbeu andimazvona zvopera zvakadaro zvimwe zvese zvichaitika kudla makosho kuchaitika kudla vhu kuchaitika kudla chii kuchaitika imi nenge makamira kure ende vazhinji vacho vashoma vari vanenge supportive panguva yakadaro rudhende gwevarumika ndopakunenge kuchitotamba maclax nevakadzi kunzoko nokuti mai kazhinji kacho kanoka zvichakurayisa nebonde racho vanenge vasingatodi andimaona vanenge vasingatodi mai Krista tichasvika kwese ikoko iko ndiri kumbofamba nesaidi rekuvarume tichasvika kuvakadzi tizosvika kubhotsi andimaona saka varume anditika hanzi zina mukoma godzen sisimeli vakadzi hamuna kufanana manyepo ina handizivi ndimi varume vacho indongozva kuti varume vakangofanana vakadzi vakangofanana sorry zvandoziva vakadzi vakangofanana zvandoziva ini nokuti zvinenge zviri mubrain umu zvenyu zveshepu dzenyu dzamunotaura kuti kwai shepu yeuyu yakahodai iyi yakahodai iyi yakahoti n'a iyi yakahodai idzo dzongove shepu asi chemukati chaimo chaimo umu zvakangofanana zvangofanana nevanhu handi mufananidzo wamwari tese hatisi vetese tiri mufananidzo yamwari asi tinozosiyana pakuchete umwe une fesi yakareba une mumwe fesi yeraundi umwe une asi tese tiri vanhu tinongonzi vanhu tese hati ndizvo tese tiri vanhu tinongonzi vanhu zveshepu zvozikamwaone menyona mukoba kuti munenge muzimu muzomupinda apa mobuda mopinda apa mobuda mopinda apa mobuda ndimuzasiwe shepu dzacho dzakamira sei handimazvona so zvadaida kuti titaurira nepapo tionesani handiti kuti vana hanzvadzi dzedu vakadzi vazhinji ko zvino zvika kana uri kupori kunetswa nemukadzi wako right now chimbogara pasi uri wega utenge wambozvifunga usati watanga kuita fight hondo usati watanga kuti uti ndakuda kuramba mukadzi chimbogara pasi ufunga kuti ko chiko chiri kuita kuti handika chaita kuti mukadzi uyu achinji go back kumabhesi pamakatanga kusangana munokuba nemusikana kuti maifadzana zvakaita sei aikuteerera zvakaita sei but all of a sudden akazongofuma akati ndezvako izvo akafuma akati ndezvako chakatangira papi ukadzokera back kumavambo unogona kuwana ansa unogona kubatsirika kana uri munhu anoda kubatsirika unogona kudzokera ipapo unotsvaga mhinduro yako zvakanaka woiwana wogadzirisa unoona wogadzirisa munoziva kuti ndogara ndichitaura kuti imi varume munoenda kunotsvaga shamwari shamwari dzimwe dzamunotsvaga kunzoko mukadzi wako is supposed to be your friend mukadzi wako ndinofanira kushiya naye masecrets ndinofanira kuita shamwari yako antivazvona zvinhu zvokuti kwai munoenda kumagirlfriend neti ukasvikapa zve2 minutes vamunoita munoziva kuti bonde 5 minutes here kana 10 minutes zvapera munoziva kuti 10 minutes 5 minutes zvatokwana zvatopera zvanashati zvokuachitira nhema panapa twai 50 minutes hakuna zvinhu zvakadaro hakuna zvinhu zvakadaro asi unenge adla mugondo rose hakuna zvinhu zvakadaro pleasure ye5 minutes but pleasure ye5 minutes kana 10 minutes inokostira mari zvokudaro igokostira a lot of things zvokudaro pleasure iyoyo ye5 minutes iyoyo igokostira zvokudaro antimaona saka amene kuti 2022 varume muri kudzisaida kuti mofamba here nemadzimai enyu muchipushana makadaro kana kuti motangoma ndiyo ya 2021 yekuti mumba macho hamusitonakidza mangogara wenje kungoti mungagodi asi mufaromba hamuna you cannot sit together and watch tv handiti kuteerana chinhu chakanaka vana baba muri vana baba mune ndebvu munobhonga but that does not mean kuti munoziva zvese sometimes mukadzi wako ane advice vakuru chaichai ane good advice vakuru anogona kupeka kuyambutsa kubatsira but because uri chipikiri uri chigogodza wakaoma musoro hausi kugona kuita cross over kuita mari kuita zvinhu zvako zvipfurike nenyaya yekuti plan yako ngochipiwa nemunhu uyu anomubatsiri wako hausi kuiteerera because ane grade 7 akagumira grade 7 saka kwauri haishandi animaona kwauri advice yake haishandi but vamwe vakaudzwa hondo nemugore wefungwa vakabatsirikana andimazviona vamwe vakaudzwa hondo nemugore wefungwa vakabatsirikana
Saka vanhurume imbosiyai nyaya dzepride ego. Garai pasi. Mumbonyaso kugara pasi nyatsofungisa zvakanaka. Mudzokere kumavambo kwavamadanira mukumurukoma nemusikana paya kuti zvaifamba sei. Chii chakaitika? Zvikazodini? Toenda panyaya yemari vanhurume. Kana maita mari dzenyu kunzoko, hapana need yekufinyira mari muchinina. Kuya ukaviga mari muchinina kuti mukadzi asaona. The reason why vakadzi achikubirai mari achizvizvirudza bhurugwa kuna nerotoilet negumbo usiku wakavata is because mari hamusi kuvapa. Kuna vamwe varume vari pano vekuti unoenda kunobhadhara renti oga kuna landlord. Ozwa kuna landlord oenda kunotenga chikafu oga. Oya nacho kunzi chichisimo. Unonga achitoziva kuti tomato sauce yasara pakadaiwo. Kutovhura mucloset achitarisa kuti mupandi tomato sauce yasara yakadai so. Anomaona sugar yasara yakadai so. Anomaona ndiye chanotenga sugar. Mai havatozivi town. Nenyaya kuti baba ndivanoita zvese. Ndivanotenga magetsi. Ndivanoita zvese. Kana mai vakadzada musi wevanenge vanzida kugadzira musoro kunonzi ndaenda nobhadhara pasaluni paya ingoenda mogadzikwa ndatobhadhara. Mai havapiwi mari zvachose. Vana baba, vana mai havanoda mari. Vana mai havanoda mari. Unomudii murume anenge asina mari? Ngatiwane chokwadi guys. Akwede kuti hana mari yekuti mari handina mari. Yekuti mari yake anayo anda kubasa anokhora asi haakupika na dora, haakupika na senti. Hautozivi kuti unokhora mari, hapana kana payslip, hapana kana chi. Unomudii. Varume ipai vakadzi venyu mari. Ma responsibilities mazhinji anozikamwa nevakadzi. Ndio vanoziva. Ipai vakadzi venyu mari. Ndio vanokudza. Iwe vakadzi varume muchapiwa mari dzenyu dzemapocket money dzekunomwa kubva wako. Handika mari yese ngaigare kumba kumukadzi. Mari ngaipiwe mukadzi. Zvazvo kuti hanzi mukadzi azipe ye murume wake anotadza kuti ambokweretawo mangu kuti agobhadhara because baba vamupi mari. 2022 it has to end. It has to end. Kuti mari inonenge vatakavigwa musokisi yesu mukati mebhutsu kuti vange sokisi rine tsvina. Andimaona imo makapfenyegwa mari mukati. Hazvidi kudaro. Kana mauya huyai nemari yoyo shoma muise mari yenyu apa. Handika isai mari yenyu apa iyoyo wonesanai kuti pamari apa tobatsirana sei. Handiti urida kuita chichida kuitika imi madam chitochi manyaya makadai zvodai. Handimaona Musia iko zvochita kuti munoona vamwe vakadzi kunzoko vanenge vakatakura maspika vakuru ekusurisa. Handiti is because ndimi munenge muchivatengera mabumshot vanenge vakapfeka asi mai vembano vachisapfeka bumshot. Hatidi ukadzapfeka bumshot ihure ukapfeka bumshot panapa kutange hure handiti ihure pano kumupfekero rudzi asi kutaimira kubhoko. Vana mnero kumanya navo vakatopfeka mabumshot iwayo imomo mumaspika iwayo akakura kusvika imomo ari muchibumshot. Kasi mai vekumba kuti vapfeke bumshot. Kana wamanya navanhu vakadorita kuti mai vapfeke wona zvari kuona kuna Mary padamukane mukadzi wako. Kana ari makumbo iwayo rega abudi pamukadzi wako upoto uchitaridzwa makumbo iwayo uchiona pamukadzi wako akapfeka bumshot. Handi muri kuzvinzwa? Kwete kuti mukadzi anototengerwa vaseline. Kunzi ngazore vaseline. Vamwe vakadzi vane maskini akanaka paweduwe. Asi atozivi skini yayo mafuta akanozora. Because papenyu wake haana mari yekuti akatenga mafuta. Chaanongoziva kuti vaseline yemagaro inenge yatengerwa vana nekuzora magaro evana naye ndipo pakuzora mafuta ipapo. Saka sezvinei vaseline aiwirira naye ichamusvibisa igomuita zvimavara igodi. Because nenyaya yekuti haudi mari yako, haudi nemari yako, yako mari ndeyekumwa doro, yako mari ndeyekupa vakadzi ndeyechihure. Unenge wakuti kune mukadzi hanzi kudi kuzora mafuta ekuti sai kuda kuzora kuita hure, kuda kuzora muri gas sore. Iwa umudoro. Iwa umudoro. Hati nangada zvikazara dakonekwa nani? Uda kugadzirirani? Iwe panenge chimwandoro unenge uida kuonekwa nani? Unenge uchionekwa nani? Vakadzi ngavapiwe mari kudzimba uko. Vakadzi ndivo vanofanira kuenda kuita grocery. Animaona. Vakadzi ndivo vanofanira kuita majitizi emumba. Unogona kana mukadzi anenge asakubvunza mari zveshuwa. Asi don't take advantage ka nokuti akubvunza mari. Ene iwo votongoti nokuti handibvunzisaka ndikoko. Iwewe inda nemari. Amai mari ndo yauya oikadhi mboenda munoona kuti aufa. Nokuti ndiani anenge achingoda kugarira kungonzi medium asingapiwi mari. Ndiani? Pamari apa. Pamari apa patida kupasimbisa pamari apa. Tida kupasimbisa pamari apa. Uzoti wapinda munikikiri mubedhi mbepaya kunoti madam anoramba kuvhura makumbuka. Angada kuvhura makumbuka zati wakakora nezuro waya wakadhakwa iwe asana anotaka na sendi. Unoda kuvhura gumbo rake ndiani? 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 Ushoda kukungu madam vanokupa sei? Ipo pamberi apa nokuti vanenge vakakuza kuti wakakora. Wakakora iwe kwaene mari yako. Wakadhakwa iwe uchiraradza iwe. Iwe vanoda kugadzikwa musoro but havana kana pekutangira. Usho uchida kuti vhura. Havhuri unoramba.
havhuri isai mari apa muone, isai mari muone. Vanodawo mari vakadzi ava, vapeiwo mari, vatengereiwo zvavanoda kupfeka. Musanyanya kuomesera vana vevanhu, vakadzi venyama. Kubva wamuomesera, kubva wamuchinja nedressing, wakamona achipfeka zvaaipfeka skin jean and what not, avamba vakwanzi handichadi kupfeka madress marefu. Asi iwe uri kumanya nemunhu ari kupfeka izvozvo, chimanya nemunhu ari kupfeka kadress, tione kuti zvechokwadi. Animaona inonzi financial abuse iyoyo yekunyima vakadzi mari. Anti mazvona zvinongonakidzawo mai vachira kuti baba vako vari kukora mangwana mufunge ndichazokupai mari yenyu ndadzoka kutauni kupei kunokora. Zvongonakidzawo. Hanimaona vamwe vari matikutora panapa, muri vari matori nemari shinu chaidzi dzinotenga mari shinu. Vamwe vari matikutora panapa muri mongomesenye vakati zizvo yemuri kuzvikonawo munotori nemari shinu yekuti chero mukadzi wako chechaika anokwira Uber, as you can afford to buy a car. As anofamba neUber, but you can afford to go and buy a mota yakachipa zvayo ye 90,000. Unokwanisa kumutengera. Unokwanisa kumutengera kumagaraji uko. But haukwanisi kuti inokugwadza mari yako, kukugwadza kuti ndiburise mari, ndimupe, ndimutengere motikari, agofamba nemotikari. Unowa kugwadziwa. Munhu kunza kurwadziwa. Kasi nani achievement inenge iri yenyu meseri. Mudziyo wenyu mese mumba watengera madam chete towana chekufambisa. Musanetsana handiti. Asi zvinhu zvikanzvanetsa pamandi, you can take that car and sell and mokavha pari kuda kukavhiwa. Hati ndizvo. Saka musarwadziwa vanhurume nekuti watengera mukadzi chakati unozodai. Ukaona kuti mukadzi achizodai achita zvokunobuda, agara anga achingobuda, mukadzi yagara ichanga ichingori njapisi nechekare. Haana kutanga kudzidziswa kubuda nekuti wamutengera mota. Haana kutanga kudzidziswa kubuda nekuti wamupfekedza pamushoti. Agara anga achingobuda, iye agara ichingori njapisi. Saka dressing haichinjisi unhu hwemunhu. Vanhurume tida kuti kubatsira ipapo. Dressing haichinjisi unhu hwemunhu. Munhu akapfeka garments anongonorifukura garments achingoenda kunohura. Andi muri kunzwa? Koita amai vanotozvipfekera bhamshoti yavo, hanimaona, asi vakamira nemurume wavo mumwe chete. Saka ichaya kuti vakadzi venyu vafarire kupfeka zvavanoda, gadzisaiwo vakadzi musoro 2022 unoshu. Handiti chinjaiwo furniture mumba maane masofa echekcheka akare aya, mari munotambira baba. It's not kuti hamuna mari, kana musina mari chikutaura zvinonzwisisika. Pane kutaura munhu anenge ane mari achiafford. Masofa echekcheka aya akakona chigaro nabereki vedu ndo ari mumba. Mukadzi ari kuonawo zvakanaka ari kuzvida, baba anenge achiti hazviti. Asi kugocha kwamereki uko unenge uri number 1 wakawadzanya mabraced yose anokuziva kuti ninge akasvika panapa iwa zvinhu zvedu zvabhadhara. Murungu ari kuzvinenge kusenzi murungu ari kusvika, murungu ari kuuya. Asi mumba hamuna pekugara, hamuna pekugara. Mukadzi mumba une madress anoverengeka. Bhurugwa remukati yako charo remukadzi richako appetize nokuti wanzwa nekungondiroro chioma nekupfeka every day. Angokurira kudai une bhurugwa rake repepuru, angokurira kudai ndiro riya repepu rakutokubhowa, wakumhanyira kumalesika kumathongs uko. Asi iwewo mari unayo kutiza kutengera mukadzi kuti ora handi kwa Mr Price wakachipa unotenga mabhurugwa. Handi kwa Mr Price, oi mari ndakwa Mr Price kumotenga mabhurugwa enyu. Muzonanditengerawo. Haugoni. Dadai ni vakadzi venyu vanhurume, dadai ni vakadzi venyu. Ende zvakare imwe nyaya iripo imi vanhurume, nyaya yekuda kubatira vana vevanhu muchingovadlisa everyday. Une chingotugwa chonzi nto mumuromo shama chichibairwa muromo idla. Imimi kana wadla naimiwo idlai. It's both ways, zviri two sided. Haikona kungoda kungodliwa everyday. Imi vakadzi vamusi kumbovadla everyday. Dlana nai kubva nhasi mucomment section taurai ndaipi kurumidzai kunyora varume munhurume kuti kubva nhasi ndichadla. Nyorai toni, nyorai mucomment section kuti taakudlawo kubva nhasi. Idlai imodliwawo, idlai imodliwawo. Haikona ngodlisa ngone vanhu everyday. Daily wechingoidla idla utukwamusora chisofa idla asimi kudla musikuda. Dlana nai kana achikudlawo iwe mudlewo. Nokuti zvikuti aka kune na prince mawo homa vanokambura. Kwai vanokwapaidza kukwambura zvekuti vakataura vana vaya pana sina nakadaro vana vaya vakataura takaita waya pano. Hani mazvona takaita mukadzi ndo panozowa umwe achitora kuti ini baba kwangu anondikambura vedu vemahli kwandoitwa zvo oda kuzvitestawo kuti zvoita sei. Hani maona
unosakana na prince maoma unonyatsa kukwita unonyatsa kunohliwa mhligo chacho mai mwana ukuthi mbacha dzoki ndivashikonzeresa baba saka idlai musafixe vana vevanhu muchita kunge muri kuvafixa kuvapinza zvinhu zvenyu mumuromo zvinenge zvabva kumoko kuita chure kwazvabva moya motaka kupinda muchipinza zvinhu kiri kumuromo wevakadzi kuda kufixa muromo wewe nokumbira mari nekuti ndataura zvemari wakakumbirei mari idla inini kana yaiswa nguva yekunzi muramba hakuna zvinhu zvakadaro 2022 unoyo musamba akachinja iwe kana usingadi kudla imi vakadzi musahli ndo gemu racho ringoripo kana imi vanhurume vasiri kuzokudlai imi musadlawo nokuti munenge muchifixiwa paya kuchizi muromo iro rakumbira mari yekunogadzikwa musoro nditanga wandihla kufixiwa kuya hapana rudo kana yasingadli vanhu dlana naye sanga naye pakati uyodlawo ubva uyombodlawo muchidaro uyodlawo muchigodaro andika ndo chinonzi rudoka ndo chinonzi rudo chochecho nayi ende vana baba siyanai nestara yenyu yekuti kana mava mubedroom kungonosvika waona mai vavo vavati akarobva kubhawa kungosvika kuti zvibvunza kuti zviri kufamba sei chii zviri kuitika kuti zvibvunza zviri kufamba sei chii zviri kuitika gentu zvamakaita muchitanga zvakaita kuti mukadzi uyo akude tomata usangana dzokera ipapo waiita romance uchimukisa pakati pezvikomo apa uchimukisa kuseri kwenza vako uchimukisa kwese pasi makumbo uchimutekenyedza apa muchitamba muchitora mapilo muchitema nemapilo muchiseka muchidini handi vazviona dzokera ipapo sara wozongonopinda mugambira mai kudai mai vatotava kutoda kuti kungoti fugunte just because wajaira wamujaira fugunte wamujaira hazviitisa izvozvo itai gentu tambai namai handika tambai namai vanoda kutambiwa navo mai hazvina basa kuti vakaita vana 5 bhodha imbosviki kwese ikoko tambai namai muchitamba namai kusvikira vasvika paunoda kusvika handika moita gemu renyu zvakanaka uone kuti chikapa chemukwena chebenzi chamunochemera chihamwitikwe here ende nyaya yenye kungotiko zvine zvimajarana namaimba mari 5 years 10 years muri mese ndanjenjimira mwena pauri pari kuoma yekuti wajaira mai everyday mane makore unongokwira pamusoro pamai everyday 3 minutes wapedza mangwanazve pamusoro pamai wapedza aiwa mai unombovatora amai kotamai amai vokotama handiti woenda kumashure mai vachichema sembwa vakavavokotamisa ndi iwe uchitawo sembwa uri kumashure ndi chendu uchiita handiti mai vachikurawo vachiitawo wanditika heka zvichidakizazve handimaona haikona kungobva wango kushaya order kushe everyday iyoyo missionary iyoyo pamusoro everyday pamusoro ipapo munosati vakadzi vakawanda vari kusara nenzara mudzimba ivi vanhurume vakadzi havasi kugona kuudzai nokuti munotyisa kuudza vakadzi havasi kukuudzai chokwadi vari kusara nenzara mudzimba vakadzi vakawanda nenyaya yekuti wakungoita hwejonkwe 2 minutes wapedza unomanyirepi ndakambokuudzai ndikati imi varume mutodza kushandisa vakadzi mudzimba ukaona wabata mukadzi uchiti ukuvata nemukadzi uchipombana nemukadzi wako ukaona mukadzi asina kusura kuti bhu during papondi pepa uzoti hapana zvawaita usatofamba uchisvikwidza ini hapana zvawaita kana wanyatsa kupomba mukadzi cheko zvakaomazvo kana wanyatsa kupomba mukadzi wako cheko anofanira kubudisa mweya kuti bhu wanti mhepo uchiita kuibudisa neforce wozwa kuti yes nasingashanda basa haikona ngoti pfunyo usiya hai hazvo dzangu ngatiudza nini tiri vatete venyu nasi ndiri vatete handisi smell ndiri vatete mudzimba muinzara yoga
vakadzi vari kuchema. Ndosaka vakadzi vari kutenga matoyi vanhurume. Iwe zvibvunzo kuti shuwa ungakombeiwa netoyi. Kana ndimiwo wona kana ndimiwo baba vari mumba asi mukadzi akanotenga zitoyi rake rakadaiwo ranouya achisvipesa oga ende iwo utori unyatso kuriona toyi riri mumba kutaridzwa kuti toyi ronaka kudarika iwe, toyi rogona basa kudarika iwe. Unowa sei kutora zitoyi riripo? Unowa sei? Umaona unotenga iwo magakaya vachinoya iwe uripo. Iwe uripo. Varume chinjai hunhu mumana. Mukangoziva kuti communication mudzimba is the key. Munotaura regai vakadzi vaexpress zvemubedroom zvacho. Vapei mukana. Ask your wife, madam ndiri kugutsai here? Madam, am I doing? Pane pandiri kutadza here? Bvumai kudzidziswa. Vakadzi vane mawhatsapp group avanoswera vachidzidziswa vachiona zvakawanda vachidini vachikumbira mapono. Vanokumbira mapono mukatarisa kufacebook namba inenge ichitikwanzi kwabuda pono nyuwa ndipo vakadzi vanenge vachiti ndipo vakadzi vanenge vachitoona zvakawanda ipo paya. Bvumai kuudzigwa. Anditi bvumai kuudzigwa. Right. Ndakuenda kuvakadzi ndozotaura vose manje musanganiswa wavo vese vachito heshi kwapisa guys. Kwapisa. Vana mai muri kuhere uko? Vana mai muri kuhere uko? Vana mai muri kuhere uko? Ndipinde kune abi yangu. Abi yangu asikana. Tapinda na 2022. Handiti 2022 yatidai kupinda ishi. Andika dzokerai kuma basics. Pedzai masports mudzimba dzai. Handi muri kunzwa? Pedzai masports. Vikaiti vakadzi ndikunotoona nyaya. Tikaiti totangira pasi. Vakadisara tegandenge nekuvarume nekuti kuvakadzi kwakanyanya uku. Hani mamuchitiwo ndikutsika nevarume paya. Chega ndichitsikawo kwenyu. Anditika munozoti vanhukadzi mumba umu hamuna machongwe maviri. Mumba hamuiti machongwe 2. Mumba hamuitwi simukati yenzana. Vanhukadzi kana makada dzimba mukati ndikuda imba, dzimba hadziitwe muwane muine machongwe maviri mumba. Munenge mune jongwe nesheche. Zvomungada kukurudzirana pamwe chete haibudi. Ngatitangirei pasi vakadzi chinonzi communication mumba chakakosha. Kugona kutaura nemurume kwakakosha. Kugona kuadresa murume wako kwakakosha. Kwakakosha kugona kuadresa murume wako. Kugona kutaura zvakanaka nemurume wako kwakakosha. Sometimes kunonzi minduro nyoro inodhura kutsamwa. Asi dzingova vakadzi wenesuwo tiri pembe pamwe pacho. Utozikama kuti ava vatangiki. Ndikangodai so hapana chakaipa chinoita. Hapana chakanaka chinobuda. Ngatidzidzei kuti respect even kuvarume vedaro. Though respect is two ways. And respect is two ways. Respect is earned. It's not demanded. And ngatidzidzei kurespecta varume vedu. Vana mai vana baba vanobikirwa. Kuno murume kuti anosunga machinda kunomira pasitofu achizvibikira ega pasitofu. Mukadzi akagara ari pafoni pasisimic diaries. Murume achitoita achinzi ndowanzara. Iwe ndaudza nichabika. Ndisena neni nichabika. Mbondisiya ndoziva tese tine ma-ups and downs. Tine mamwe madhezi edu kuti tino marafu tokanda. Iyo ndo it's effect. Tese vanhukadzi tine mamwe madhezi ekuti ndisingatodi kana kuti ndakatogumbuka nditokanda sirafu. But zvika zoita ni everyday thing here. Zvika zoita ni everyday thing yekuti everyday ingoma ndiyo. Atizodi kudaro. Respectaiwo varume wenyu. Taurai nevarume wenyu tovana daddy. Shewe baby bae handi muchibae meno mazviri kubasa nezvo zvamunenge muchiita izvi. Handi adhisawo murume wako nenzira iyoyo. Handiti ndozvinoda kupuwawo murume wokuti murume audziwe. Kwete zvokuti murume anganzi iwe pane vanhu iwe. Aiwa achisi chitoyi murume wako. Chero wakachida chimurume chako chero chifupi chakasvika apa chifupi chakasvika apa. Handiti ndiwe wakachida chifupi chocho. Chiremekedze murume wako. Chiremekedze murume wacho ndiwakamuda. Wakuchaoni kuti nhasi achisina basa because iyo ichazodi. Pane vakadzi vane marapa kudarika varume. Varipo vakadzi vari financial stable kudarika varume vavo. Hazvisizvo zvinokupa passport kana zvinokupa license yekuti you are belittling that husband asina kukanganisira. Just simply because you are bringing more money. Or you're putting more money on the table. Mukangoza kuti upenyu hunochinja munobatsirikana.
ende kwangozoti munhu wakamuda akadai munobatsirikana. Nyaya dzemafinances dzidzai kuti munogara muchite muchironga. Handiti dzidzai kuti munogara muchite muchironga. Handisi kuti huyai nemari dzenyu chipa varume, hanambodaro. Nokuti vakadzi vanofanira kupiwa mari nevarume. Imi vakadzi munofanira kugara pasi muonesana nemari dzenyu kuti toita sei. Anti mashona. Nokuti murume musavape mari. Mukavapa mari vanoenda kunodya mari idzi nevamwe vakadzi. Mari yako ende ndipo vanozoti kana ukamubata uchimupisa nemvura inopisa because zvinenge zvakurwadza. Kuti mari yangu yandoshandira here inini. Saka garai pasi muronge mari dzenyu. Andika zvotangira ipapo. Ivai vanhu vakarongeka madzimai. Handika madzimai mimi even vana baba zvimwe zvanotiza vachiti tinotiza mudzimba nekuti wazobhodhi kudi dzimwe nguva vana baba vanenge vachizotiza munhu uyu unenge uchibuda pana mai. Pane zimwe rinenge tobuda umwe vakadzi rokuti unoshuya kuti wazvisurira here kana kuti wazvimamira here kana kuti wakapfeka pamba here. Mukadzi ari munhu mukadzi achinhuwa. Tinoda kutanga nekumabhesiki chako mungazviseke nyumu kati hakuna singazvizivi asi kune vakadzi vakatodaro mukore uno watototaura kudai so. Mukadzi wokuti achimuka makuseni anongomuka nependi rake raakanga akapfeka nesuro. Otopfeka pendi rake rotoswera naro pendi iroro mai mwana. Rosvika pakunhuhwira vanhu chako chaiko. Makamboona muchiti mukakuna mukombi kunzi nevanhu munenge muri kunhuhwa fish. Zvibvunzei kuti zvinenge zvichifamba sei. Kune mukadzi anenge asati anyatsogona asina mwana asina mbovhera akadzisa kuti kuzasi kunogezwa sei. Murume wake aneta nekuti pese panongovhura makumbo anogamiwa nemweya wegambi. Pese panongoti mukadzi chega ndivhure makumbo ndinodlawo ndosaka varume vakawanda vasiri kudla. Because panenge achitika ndinodla kudai so pane zimweya regambi rinomubata kuminoko. Anti mashona nekuti gambi rachina mwana uyu haasi kuziva kuti gambi iri rinogezwa sei. Mukadzi umwe asingatozivi kuti kushure uku kunopukutwa sei kana wapedza kusvibatsira mimba mutoiletu. Murume panotsika ndovhura ndodla kudai unosanganikwa nekukamiwa nemweya wedhoti. Zvichero rinenge richitonhuhwa maimwe. Zvati zvikufamba sei rinenge richitonhuhwa maimwe nari kumasuroko. Murume ota isati turn off. Murume manje asogona kuti ataura akudze kuti hona mai mwana muri kunhuhwa dozvi kumasuroko kana muri kunhuhwa gambi ndai munogesa. Anongobuda akanyarara ungoona murume akuuya achifata kukona uko kana kuuya leti wavata umuka kusenseni usati kukati ubate kunzi ndakaneta. Handiti mweya uri kubuda. Vanhukadzi hapana chinonyadzisa pakuti kana ukaona kuti uri kunyatsotadza kuzviziva. Anomaona kuti uri kunyatsozviziva kuti handisi kuziva kuti zvinogezwa sei. Tsvaga munhu unoona kuti ndowechikuru kana mucomment section akubatsire. Inda kwaari usanyare. 2022 tinoigora risigore kunyara. Enda kune eni mukadzi mukuru tinoda ndatouyawo hamundizivi nandikusivi saka hamundijaji. Ndoda kuti mundibatsirewo handisi kunyatsoziva zvofamba sei. Handinyatsogona kugeza kunoramba kuchibuda mweya. Anokubatsira anotokudza kana zvinhu zvekutenga kutengawo vana gainogadi handika ugeze kusati kuite fresh. Handi mashona vanotokudza vanhu anotokudza chika kuenda kune shamwari yako because shamwari yako ichafamba ichikuseka mangwana ichafamba nenyaya yako mangwana chitsvaga munhu wechikuru wawangofungira wawangofarira mucomment section ungoenda kuti handaona sekuti imimi ndine kanyaya kangu handikuzivi ndokukuzivira diaries toda kubvunzawo imi vanovhunzwa. Handiti mwana kana asingatozivi anobvunza regai vana vayo kuzokubvunzai. Handiti mubatsire ndikachika kufamba nazvo kuti kune munhu akaya chinibvunza naimi pane mukoro nepane vachinazo kuti gambi rinogeza sei kutokubvunza kureva kuti haasivi. Batsira mwana wakanyarara. Handiti kwaine uyu kusura kunopedzwa nei unotenga ngubhani chikazeni unodla ngubhani wanzwa imwe uchigarira ngubhani ukana wakatogarira mvura kana wakazara mhepo yoyo mudumbu wagara mvura inenge ine ngubhani iyo unotoita kukwatisa mvura inoiti uchisura uri mumvura imomo mweya uya uchibuda. Antiona mweya uya uchibuda saka itai muchitenga idzo ndorani idzi muchidya. Anomaona dzinobudisa mhepo dzinenge dziri mudumbu. Anomaona kuti mwatovhunza nekuti izvo zvinenge awa nekuzvisurira asingasi kuti osvira panei watovhunza mucomment section. Andimaona right paunofanirwa kungonyanya kubvumidzwa kuti unyanze kusura panguva yaunenge uchiitwa bonde paya vanhukadzi nokuti varume ava make it a policy nevarume gore nokuti mukadzi kana ndichiita zvinhu zvangu ndichipomba mukadzi wangu unofanirwa kusura kuti ndizoti ndamugutsa. Ndo pamufanirwa kuchengeta chimusuri chekuti musura kana makudi kana makuitiwa zvinhu zvenyu kuti vana baba vakudzikane kuti aiwa narume basa kwete ngoti pese pese unenge uchingoti ngoregezera ngoregezera kudaro achidi kudaro. Antimaona vanomwandorani zviro zvandikuda vanenge vane ngubhani inenge ichinzi ngubhani vanomwandorani. Handiti
right? And then vanhukadzi zvachitora panyaya yekugeza pando pata tichiri kuvanhukadzi handitika in fact usati watanga kuzvigeza iwe pambiri pako handiti chitanga wameka sure kuti paunogara pakachena pamunovata whether i1 room kana kuti i2 room animaona womeka sure kuti paunogara pakachena nokuti hazvizobetseri kuti uri yellow bone wakatsvuka kudai maimwana asi mumba munenge pfungupfungu maimwana kunge muchabuda nyoka mugobuda tsuro mugobuda gudo mugobuda shato mumba munenge musina order hazvibetseri hani mashona saka mumba munotanga nekuklinwa mumba handiti ndozviziva kuti vakadzi munenge matambanuka zvokuti ndakarogwa handi unenge uchida kungana 10 na 11 handika chimuka makuseni utsvaire mumba mako wodzokera kundanovata make sure kuti imba yako iri up to date nichera musina zvinhu zvakawanda kachiti kutsvaira hatirevi kutsvaira kwezvinhu zviri kuti mumba mune furniture aiwa toriva kuva zvinhu zvako zvishoma zvomai zvokungove niti pasi kungotsvaigwa zvinhu zvako zvichingori nitiso animaona zvichingori nitiso mumba munongova rimwe vanogoda kungopinda munenge mune fresh air semawindo achivhurwa fresh air achipinda mawindo iwawa chimaketini achimbochinjwa chiwachwa handiti maona mumba mako ngamuve smart kwete kuti zigaba rewetera makanga muchiwetera baba nezoro because South Africa kuno kutoilet chiri padza uko mamune gaba rimwe rewetera maiwetera kumangwana kusvika mangwana masikati wezigaba reweti rinenge richingovemo maimwana uchingoti ndakarogwa ndakavata nawo ani masikati maimwana nda uchikori vagodzoka uchingorimo nezigaba rako reweti unomuka makuseni uenda kunoteura weti yako wosuka gaba rako woisa pazuva kuti rirohwe nezuva handiti hold clean namba mako wogeza udzokera kundanovata haurambidzwe sezvo uri madam uenda kunovata ani masvona saka vakadzi ngatigezei kugeza chavo kunodiwa kugeza kune vamwe kuti mukaenda paprofile pafacebook apo mungatoti henyu kudika mukanovhura maprofile picture kamunongozoona kuti filter yabatsira asi mutonyazoona kuti munhu ane tsvina uyu munhu agezi uyu unotoona kuti uyu munhu agezi tsvina variko saka itai kuti mutambe nemvura shamwari yako ngaive mvura tamba nemvura geza uchimuka makuseni usati wabika kana kudii rigambiri ndorotanga kugezwa first banditika bhurugwa uchitovata takakudzai nyaya yekuvata usiku kana muchivata hakuvatiwi nebhurugwa ndakakudzai kuti imi vakadzi kana muchivata machira munhu hakuvatiwi nebhurugwa munhu unovata usina bhurugwa kuita kuti ugadzirira nditi kune kwakatogadzirira kudhara kuti baba vakadi vakangodai so inorovera yobva yatodi pfe yotopinda saka hakuvatwi nebhurugwa saka bhurugwa uchinovata paunonogeza every night andinogeza usiku usati wavata wowacha kabhurugwa rako riyari handiti kana chero riri 1 chirari 2 wowacha bhurugwa rako wonika handitika wogeza woenda kunovata haupindi mumachira wakapfeka night dress unopfekwa makuseni uchimuka handiti unopfekwa makuseni uchimuka night dress unofanira kupinda uri bagwe mumachira sezvawakabva uri mumbura mai vako animona wobva wagara saka make sure kuti you are clean handitika gezai garai mageza especially kana nguva yekupisa yatiri inoi kana uri munhu mukobvu mudhafu mukuziva vanhu vakudhafa ndokutaura pai one paunofamba pakati makumbo ako panokwisana unofamba chidai handi makumbo ako anokwisana panobuda mvura panobuda sweat inenge ichibuda handika iyo inenge ichikwizana uchifamba chikwizana ndosaka vakadzi vakwanda vakasviba pakati makumbo apa because anenge achirovana makumbo ayo pakufamba handiona zvinonhuwa kana zvikaramba zvongorovana zvokudaro idzi hapwa idzi unowo kuti vhudzi mune vhudzi mune choya munhingi muhapwa umu akasumudza roko kudai so anenge apedza muchirimo handiti otora roloni yewaiti yashield oisa handika pamusoro pevhudzi riya zvo zvachiita manje brown plus white hanimaona plus roloni hanimaona maimana pane zimwe yarinobuda umu apa ugona vanhu vakadada kuda kufamba achitaurisa chisimudza maoko asimudza maoko zimwe yari richibuda kunogarai makashevha vakadzi kunoshefiwako shevhai tengai makrimu mobvisa mayeri mufa kana shaving stick chaiyo kune vasingabvumirwi nemakrimu handikaudai shaving stick very cheap reza nita 2 rand handiti ushevha kugara wakachena wesako iyo chiya roloni yako iya wofamba neroloni yako zvakanaka sakadi wakachena the same applies nekusasuko kune kumwe kuti unotorwa dread kusasuko kokuti ukatotoza unotoona kuti kuchatobuda shuro chaiko kuri kusasifudzi rakadai andimaona rakasara kusasi kudai kusasi kunoshefiwako
kunosheviwa zvakanaka naka kunosheviwa mazano kune makrimi anotengeswa kuti kana wakasviba pamberi apa unozora makrimi wawo panochenawo anoona panoitawo zvakanaka wozora wosungira kusheva anoona kuti baba yako liko uchi attractive vanhukadzi kana muchitofamba ipo paya pamunofamba papai garai mune uyu menyu garai mune mawet wipes kune vana munomati chiko macleavage ndio amunoti mascleavage aya vanhu vemazi cleavage ndiyo vanenge ne mazamu makuru and ukuthi zamu rinenge iye kana sofika bra kuda bra ya hasi kwidzi kusvika uko anoidzisa yotangira pakati pemazamu apa yakasiya mazamu akagumana ari panze anditi iwayo munozviziva kuti mazamu aya panenge achibuda kuchipisa kudai chivacherera ziya mukati memazamu imomo munobuda ziya rinonhuhwa rinobuda ziya rinonhuhwa pakati pemazamu apa kwenzeve idzi kwesha isiri kwenzeve uko kutaura uchipinza nemukati kudai mumba menyu itai make sure kuti munogara makatenga makotoni badzi kwesha isiri kwenzeve uko kwesha uko kunoenda mafuta uko mafuta yakaramba ariko anonhuhwa anditi kwesha mukweshe isiri kwenzeve kana muchikwesha muromo vanhukadzi netithi brush rurimuka makamboona kuti rurimi munadai anenge nerurimi rwewhite anenge nerurimi rwewhite parurimi white itsvina hakuna munhu nerurimi rwewhite itsvina anomaona itsvina teeth brush kana uchikwesha haungokweshi mazino kudai wopedza wopfira woenda unokwesha kubva rurimi kupinza rurimi kudai kupinza rurimi uchikwesha rurimi kudai uchikwesha rurimi kudai anomaona tsvina yese inobva anomaona wokwesha futi usati wavata tsvina yese inobva wovata uri fresh kuti chero ukatendoka kutasana nababa kudai so unobuda fresh mweya wecolgate ndio unenge uchibuda hamubudi mweya kuti baba vanoti wakati tarisai kuno kuti aiwa mbomirai makatarisa uko iwe wakatarisa uko aiwa atidaro anditi tinokwesha nzara idzi kune vanenge vasingaisi even Galita nchipina makomezi makomezi acho anozondikurira anoona nzara idzi ngadzigare dzakachekwa kana gara wakacheka nzara dzako kune vasingaisi havo mamanikiwa garai makacheka nzara dzenyu dziri smart because nzara ndo chimwe chinhu chinochaira zvina mukati chekai nzara unoona munhu ane nzara dzakadai kuti ndedzemuroi zvose nekumakumbo kuti ange dzemuroi handiti kana vaya vane magaro makuru pakugeza paya pinzai tauro mukati memagaro imomo muchiri kwesha mukati imomo manzwa musaisa sipo patauro nokuti dzimunguva umwe awirira nesipo kushure unenge wozongovaviwa kushure kwesha mukati memagaro imomo chipinza tauro nyatsokwesha mutsetse imomo muchikwesha kunosara kwakachena plus munhu dzidza timetable yokuenda kutoilet handiti unless wakarokwa nemudumbu usangoti wamboenda kutoilet na6 o'clock uchimuka uzoenda kutoilet na10 pamazve uzoenda kutoilet na 12 uzoenda kutoilet na 1 usiva rosunongokorera kungokora uri mutoilet apa ugware system yako ngaijaire kuti inini nichimuka makusei ndoenda kutoilet ndaenda kutoilet ndoenda kutoilet kuma6 zvapera ndozoenda kutoilet mangwana munhu anenge achimanyira kufacebook kuenda kunoona kuti kwapostwa kuti kudini asi ndiani apostwa ari kutukwa ndozvaanenge achimanyira asina kana kuta pakati pemagarapa kana kugeza pemagarapa hana so vanhurume nyaya yekuti mabva kubva usiku woda kuenda kunomama wapedza kumama woda kukwira munhu aiwa it's a turn off haibudi it's a turn off zveshuwa kana watomama hako usiku chega kuti mwana wevanhu hakuna bondozozvoona mangwana haikona kuti wabva kubhawa munhu akatokumirira akagadzirira iwe woti kwachamuenda kunomama udzokoda kukwira munhu aiwa come on hazvibudi gara une timetable yako yekuti iwewe timetable yako inguvai ine usati wapinda mukunogeza macho tanga waita seti tanga waenda kunoseta kudhara wopedza tete wozogeza haikona kuti wabuda mushawa wakuenda kunomama zvinhu zvacho ushaudi zviri kufamba sei wabuda mushawa wakuenda kunomama ushaudi zviri kufamba sei ine kune vamwe varume futi vane uchapu kuti anosiyana nemaskid max papendi unosiya maskid max papendi yako kuti ana wachedu zvirako ani isati towacha mabhurugu evarume vedu tinowacha anenge achinzana kuti towacha isi vakadzi same asi ndoda kuwacha bhurugu riri clean ndoda kuwacha pendi romunhu riri clean haikona pendi kuti nenge rasiwa maskid max kuti mwana kupamba ndobisa zvemaskid max emurume mukuru murume akapinda mutoilet kudai so kunoposa chemba
kuti uti zviri kufamba sei auzviwisisi chemba ingori straight forward iripo gomba riri pakati apa kuda unenge wagara pasaidhi apa unenge wakutimboitei haneno kuti uzodii wonokuta chemba wononamira uda ana bvise mutiredza mune munogara brasho tora brasho ukirine ubude uindi tora brasho ukirine ubude uindi ukutore chingori straight forward unenge uchikuta unokuta chii saka ndati tionesana ipapo anditi kuti vana mai mudzimba ngatiite izvo zvokuti tiri smartness inodiwa na mai kugeza kunodiwa anditi kugeza kunodiwa zvekudaro anti mazviona right tapedza munyaya yekugeza hinde kunyaya yekubika tapedza nebedroom anditi hande kunyaya yekubika vana mai kana muchibikira varume ava take your time. Problem iyo social media yaputsa dzimba dzakawanda masivano. Munhu achakwanisa kuti abike semabikira anofanwa kuita zvaanogona nenyaya yekuti anenge akabata foni. Chikafu chawa nokupiswa mumba nenyaya dzefoni. Munhu anobika angodai. Kundinganonokanzi juice ringandidarika. Ndingadarikiwe. Ndingatodarikwa kwanzi paFacebook kwangu bwera chete unodarikwa. Come on madzimai zvino zvingati chitsiurana. Chii chakakosha Facebook nemba yako? Chakakosha Facebook nemba yako chii? Kana kuti WhatsApp nemba yako chakakosha chii? Munoziva kuti musi wamunorambwa nenyaya dzema social media idzi muchazoona kukosha kwevarume ava. Munozviziva? Munenge makutanga manje kuti makunta unokubaregerwa but it's too late. Munhu anobika poto igosvika pakunotsva agomanya kukanda foni apa agomanya kusukurudza poto iyaya agodzosera pasitofu zvakadaro because auchisina nguva yekuti iwe ukwanise kuti udi zvingani tiite live pana pa 300 iwe uchipesa bika murume wako kana wapedza bika murume wako unouya live aitizi live unozongoya utanga une vamwe pawatangira kana usina uzotanga kumasure hatidi kusira chinyeperana as much as Facebook ichinakidza WhatsApp ichinakidza but chakachikuru imba yako wakapinda mumba yako kusina Facebook pawakarorwa kwa kusina Facebook zvakaine zviro zvogona kufuma zvakavharwa but wa destroy imba yako. Anti machona muchimanya bikai take your time muchibikira baba itia kuti baba unono baba kutorarama nekudla kubhawo nenyaya yekuti mai vanenge vari pasisime list yani kana vanenge vari kumakuwa vachitedzana nawo makuwa hamene kuti kupi kuti nasi mai waona ere jusira post kwa nasi come on like really guys chokwadere kana nemiwo guys ndimiwo ndizvo zvandikutaura. Munhu anomukira kuenda kunobhasha vanhu paFacebook makuseni kumukira mucomment section kuenda kunoposta vanhu nekubhasha vanhu but kugeza chacho kwauna mumba mako hamuna kana kurongeka asi uri kuona nguva yekuti business ndoda kuenda kunoona kuti ndingaposta ndanda nokomenta ndanda nomutuka nasine nomupedzera asi mumba mako mari kugara chacho hamuna kana kurongedzwa hamuna kana kuwachwa mubhedha hamuna kana kuwaridzwa mai mwana haugoni kana kuwaridza mubhedha wacho ngota nguwa nonga mari masiku ngokuita ngo zvakandwa munyama unenge uchiti mupoto nyama iri uko domatisi riri uko onyeni riri uko veji riri uko hazvisangani nenyaya yekuti munhu agoni kubika haugoni kubika hazvisangani. Urikuziva kuti kune malife unofanira malife stereki gara wati kuma 4 uko usai hwako wobika anditi sai hwako wobika panoti 66 andika zizara kuwa kubika andiona wodya muchipedza kudyawo obvious kuma fast ko uri kusuka chi hazina mufundisi alright mufundisi no problem muchafana ndichavhura malines muchizara ko riri kukwata handika uri kupedza wasuka maplates ako panoti 7 o'clock simeli vatanga wagara wawe pa life hamusi kuna zvidokurongeka hamusi kuna ndokurongeka ekune uyatara point iri valid kuti anze atichikutsvaga mari cheko atichagoni nyaya kutedza makuwa asara chokwadi vamwe venyu manga muri mahasla vamwe venyu maitsvaga mari nedemo kubuda kufamba gwezi kama kuti mai vafamba here vatopfuura here uchitsvaga mari iko zvino nyaya kucha kupfugwa nejuice hauchisina nguva hauna kana sendi muhomwe hauna kana sendi muaccount nenyaya kuti ningo kwakagarira kuti vatopostwa here sisimeli kwanzi kudini asine zvavo simola postwa here angachitaurwa kunzi kudii 2022 guys chinjai maitiro ndakakudza ngati igore ndo izvino ndakakudza kuti
theme yangu moto wangu wa 2022 ndikuti know how to use Facebook. Know how to use Facebook. Kana social media. Hauchina nguwa kutoga mari. Makastoma ako katoburuka katogwane mamu. Nukuti unongo chungo we majusu. Nuka time lati vatangari simeli. Ndindi. Vatangari asika haudlika sisimelika. Haudlika zvinhu zvakona pa Facebook apa. Haudli makuwa isa unongo chiverenga pa Facebook apa. Une life after kuverenga makuwa. You've got a life after kuona simelika na kuona ameni whatever. You've got a life. Animona, une life after all that. Saka tuma piano even ni mamwe madzimai echikuru atave nawo chako mamwe ari koma madzimai echikuru atave nawo atojoina style iyoyo. Kubika chako akushabiki. Ini the more reason guys ndakazvidza kuti ini this time handisi kutsvaga musikana. Handisi kutsvaga musikana. Ndinoda kuti pamunenge muchiita zvinhu zvenyu ini ndinenge ndiri busy. Zvichandibatsira kuti ndidarike zvinhu zvakawanda. Ndichibika. Hapana panozomboya ndikagara kapa live kela sina kutla. Nashakira hazviti. Saka ndakatozvidza kati handimutsvaki musikana this time. Ndinoda kuti isede kuti dai mukana kuseni woti phone nayo kusikura kudai so ndichamuka zati nasikuni washini yakandimirira. Ndichisembedza zangu washing machine muzichiwacha. Ndapedza ndichanoziva kuti kune munhu chakuda kuainwa imba moda cleanwa. Hakapi vari kuvhura kava next week. Vari kuvhura. Ndendandoga. Ndakuda cleana ndapedza ndakuda kumanya ndakadai. Saka ndichawanikwa time yangu yemanheru chete zvimwe zvinoitika masikati handizvione ndandineinazvo and I don't care. Handi mazviona. Saka guys ngatichinjei maitiro. Ngatichinjei maitiro 20 whether une musikana whether hauna. Handiti kana une musikana basa rana nemusikana wako tsvaka zvimwe zvokukipa busy. Imbo kana foni ichinetsa kusiya pasi chimbotora foni yo ubvise ndikiri data kana to wifi. Handi umboisa ku phone. Umboita zvimwe zvinhu. Dambo kubvunzai vazhinji venyu guys makaguma kuona TV nevana rini apa. Let's be honest. Vazhinji venyu chako makaguma kuona TV nevana venyu rini. Oh. Ngataure chokwadi. Ngataure chokwadi. Makaguma kuona tikugara pasi kuti atione rini. Let's be honest. Kana chinyema muti ndikunyepa. Vana baba vana mai vakaguma kugara nevakadzi venyu rini muchikwizana makumbo pasofa. Because baba vanenge vakabata foni yavo vari uko. Mai vanenge vakabata foni yavo vari uko. Ndikunyepa here. Ndikunyepa here. Baba vanenge vari dai vakangodai vagere uko. Mai vo vakagara uko vari ngodai. Hapana nguva. Vana kuti nyazozviziva kuti mazuva ano cheko ava vana vana kana time nesu. Because foni. Unenge uchingori pa foni. Kana uri pa phone uraiti uchisa zvikama kuti every time uri pa phone ka chiita kuti uri pa phone kutsvaga mari uri kutsvaga ma customer uri kutsvaga ma clients ukutengesa chishandisa Facebook yoyi kuita business rako yo munhukadzi chiuya uchizoti makuseni ndaenda pa live ndikawana 2 ma clients masikati ndandiri profit ndakabata phone yangu ndawana futi mamwe 2 ma clients mane chiita kuti umeke mari utsvage ma clients utengese zvinhu zvako. Kwati kungongwarira paduri pe zvose kungofamba kungomhanya kungoti ndichingodai auna kana sendi rinopinda pazviri iwo ndonongochitotora data remumba mari yevana yechingwa yayi ndiyo unongoshandisa kuti ndotenga data kuti uone zvinosiyana nebasa rese. Unoona ndatsika mugadheni mevana apa manambers ati donhei ndamaona magani numbers apa anga ari 4 5 15 pangodona 14 kuti wa pana abatikana mugadheni but zvisinei hazvina kuipa anenzeve dzekunzwa anonzwa hatisi kutukana. Anditi anenzeve dzekunzwa anonzwa asina onzeve dzekunzwa ndikoko munhu nemunhu anodi anoita zvaanoda nedata rake but ina ndinge kukudza madhairies mashoma ndinge achida kunzwawo vachida kudzidziswa nenyaya yekuti munhu nemunhu nedata rake antimashona. So guys tapedza iyi inenge iri kunetsa kubata vanhu vakati wandei nekuti indotoziva kakuti apa ndatsika mugarden nemakai ukaona pasi kuiswa malove nemalikes apa uzoti garden watsika. Ukaona pachikanda nemalove nemalikes zoti nima varume ndi vari kupiswa vari kufagwa kunzi vari kubatwa batwa vakadzi ndi vari kukanda malove nemalikes ndozviziva. Right. Hanzi ndakapedzera 5 months back. Thank you kuda kwasha. Kaindipini. Iya nzvadzi taura. Thank you. Hanzi ini 5 months back kugara pasi nemukadzi kana nemhuri chona TV. Thank you for being honest. Thank you. 5 months. 5 months. 5 months. Rudo rwaparara mudzimba nenyaya yeFacebook guys. Rudo rwaparara mudzimba
peer pressure vanhukadzi. Peer pressure yamunopara nama-comment section kuti munenge muchidzora zvokunyepa kuma-comment section muchipara na-peer pressure. It's a story for another day, topic for another day. Gaitise zvakadaro. Gaitise zvakadaro. Andimazvona. Hesipegi inda kurova so. Mai vakuru musawanikwa muchingwanikwa muri mukati menyaya dzemakuhwa everyday. Imbozvibvunzai kuti even paunenge uchifamba uchienda kwaunenge uchienda ndadzidzei. Paunoenda pane paposition paunenge uchisvika panzvimbo kana pauri kuenda kupost yawaenda wadzidzei. What have you learned? Ukaona uchibuda usina chawadzidza, ukaona uchibva papa uzere negativity, uri munhu anongoenda kunoona nyaya dzevanhu, uchingokomenda nyaya dzevanhu chingodi kuzoti pane era, amai mune era. Sorry henyu amai mune era. Mune era, dzokerai kumabhesi, dzokerai pana Mwari, dzokerai panzvimbo munomira pana Mwari, muchibvunza kuti is this really me? Mozidi nyaya dzevanhu. Mukadzidzwa mozidi. Kana madzidzwa modii? Madziona mozodi. Amai inenge itori error that needs to be corrected. Itori error that needs to be corrected. Yomkona amai muchidaro. Like now, vagna mai vahombe ndo vanenge vakazara kuma comment section. Vana vangu vati vashoma mwana ngachitotsvaga kuti toita sei toenda kumatodiko ameno vachiita zvanenge vachiita uko. Vana mai vakuru ngatidzorei hunhu hwedu. Takunya kurasika. Tanyanya kurasika vana mai ma40 zvichinda kumusoroko muri kuzvinyanya tiri kuzvinyanya ngatizvidzorei mbijana tinozonyanya kufitya kwacho tinozonyanya kunokangana kuzoti izvi zveFacebook zvagara zviripo vana vachizokura vagonawo animaona macomments aya anenge ari like amen munhu nemunhu anoziva ake yanenge achitamba handizivi ameno but kudzorana kwakanaka sometimes ngatidzorane takuzvinyanya tikutokukwizira tekiteki nemapiyano ma2000 mucomment section imomo 2000 tichitonesana imomo mukati imomo tikuzvinyanya namai apa coming from you mubiya wenyu ngatite slow down a bit vana mai 100 tinotsiura vanava achazvinyora kuti handitsugwina usimai vangu bho but ava ega musafunga kuti azvifungi comment yako yawamudza haifungi anotoifunga kuti but anouya kuinbox kuti asori henyu mufunge pai ndakopindura because apa anenge ari pazhinji kada kuoneregwa comment ida kuoneregwa animaona slow down vana moms zvigogas slow down hansi chitabudza aiwa stress hatitapudziri pamberi pevana mainini kana kuti vakoma hatitapudziri pamberi pevana stress anditi kutozvibvisa unhu mo hamoni sekudaro muchiti muri kubvisa stress muchipindana nemuzira remuzukuru wenyu kana kuti nemwana wenyu. Let's slow down guys. Right, beki kuvakadzi tukadzi tochidiki tukupinda mumba utu hanomaona kana mukiche mumba makugusa kuti magona kubika iko zvinezvi internet zvandataura to use it correctly munoziva kuti kana ukatoinda paGoogle kana kuti paYouTube ukanotsvaga kuti ndobika sei cake mascones ndobika sei chicken inochi roasted chicken beef stew kana chicken stew unozoti wataita you make use of your time and your data unenge wataita make use of your time and your data zvakanaka stereki because hauzivi kuti unozvobikwa sei hauna kudzidza wakura uri musalad but waenda pakudhata iroro raunaro iroro waenda kutsvaka nhasi toda kumbobika uchi toda kubika different menu ndingabikei handitiona ndobika sei baked macaroni ndimabika sei animaona how do I make mashed potatoes inonaka animaona unotoenda ukatonodzidza ipapo ukatoshandisa data rako zviri wisely ukaona surprise kana iye murume achakakumba waita nyama yako waigocha gocha pasadi ukabika kafe chako zvakanaka na pasadi ukanodzidza kukoko anti mashona saka inde munoshandisa data renyu use social media wisely kutoenda kunotsvaga recipe yekubika that's being wise kuti naimi muffins anombobikwa seko ndoda kubikawo muffins ndoda kubikawo malacto muffins anoitwa sei kunyama ndongozochinzanzi inoiswa mukoku yozobikwa zvinofamba sei kandotsvaka
unozviona zviri koko rikanotsvaka nyama nelaptop kuti nyama inomarinetwa mulaptop zvinofamba sei unodzoka wave nemarisipi ako at least wauser time yako zviri positive zviri nani right mogona kubika naika gona kubika umwe akakuchekera muriwo chako ungati ari kucheka amene nebhemba kudai achimanyira pafoni ungoti zvingoti gwi ukanonga muriwo munyama kudai muriwo uchiseva nesadza kudai rinenge rakatokura kudarika sadza uri muriwo saka ngatidzei kuita zvinhu zvedu zviri perfect ngatibikei zvakanaka handi ngatisukei maplate edu zvino kuri kupisa mapeta nomultiplier kana musina kunyatsosuka zvakanaka zvinhu zvenyu musina kuzvirongedza tapedza ipapo tupinda mimba huru mimba iyo mumimba huru vana mai imini ndimunowaridza mashitsi ndimo munowacha mashitsi musaita kuti mashitsi enyu aite 2 weeks ari pambeta muchingotamba mutambo mashitsi anopisira onhuhwa kuti kana unopinda pambedha papa munovata kudai so kuno musoro ufukiki munenge muchibuda mumweya unenge uchingobuda mashitsi muya because mashitsi agarisa 2 weeks achinja kuita white atove black kuita kabrown so ari muchingopinda imo mukati apa munotobva kunotamba marahu kunze uko nemapatapata nyinyi musvika muchingova mugezi usiku musvika muchingopinda machira mashitsi momo mashitsi anowachwa mai mubedroom munoklinwa zvokudaro munovhurwa window kuti mhepo ipinde anditi ndodzokera ndakambotaura izvi kune vamwe vandakamboudza asi ndikuudza zvo zvakare andimaona kana moenda kuenda kunovata anditika amai garai munofanira kutenga tauro renyu hombe ndakambokuudzai ere munotenga tauro renyu hombe rekuti kana moza kuti nhasi muda kuitwa muwadza tauro renyu zihombe riya andimaona mositowadza tauro renyu zihombe muvata pamusoro petauro renyu moitigwa ipapo kuitira kuti mbeu yababa inenge ichiteuka yoitaukira patauro handiti tauro munobvisa muwacha mashitsi anosara akachena handiti kwete kuita wrestling yenyu pamusoro pemashitsi for 2 weeks andimaona kuita 2 weeks chaita wrestling muri pamusoro pemashitsi hazvibudi kudaro andimaona hazvidi kudaro saka ibvisai tauro renyu moisa ipapo handitika vakadzi mune vhudzi rinenge rakarelaxwa mune vhudzi rinochi tsvagai tuyeti tokupfeka muchirara musangonoti papilo wabva kuoila musoro wako makuseni pilo yaiwa chinofuma yakazara maoil aya pane tuyeti tunotengeswa tokuti twachipa tumaitiro tuma 10 rand unopfeka chiheti chako tokapfeka heti yako kuti mafuta anoenda muchiheti wacho zvino mashitsi ino chipilo kasi ungaiwacha everyday rasikana ungaiwacha everyday kana uri mumba mako imomo saka make sure kuti munopfeka tuheti nai more than tuheti kuvata ndataura ngati kana uchivata unovata uri bathsuit kuitira kuti baba kana vakada kungopinda anytime handiti munogona kuita kana 3 rounds paya usiku mudai ukati utendeuke kudai so baba vakanoguma kudai so vanobva pfekera mona wotenduka futi wakadai so chidai anoona wono guma anoona yatovemu kuspice marriage mbamenyu kuspice marriage saka mukadzi anovata ari bathsuit wakashefa wakachena wakageza wovata uri bathsuit uchikotamakotama kana papaya musati matanga kudii vakagara vari pafoni papaya ita kuti varase foni kupota uchikotamakotama uchiti mamboona here bhutsi yavera pasi pembedha uchikotamakotama uchidhunusa vachinyatso kuona anditozviona muona vakanda foni kuimbo yaipano chii chiri kumusana yaendi kubvisa icho uchingosvika wobatwa unzi mpi hanimaona ndozvatinoti muchidakaivi vanhukadzi vechidiki handiti saka ndo zvamunoonge muchita mubedroom handitika plus nyaya yekudlai ndataura meno zviri kwamuri kana madenyu ungodla musingadliwi bva zviri kwamuri but kudlisa kukaisa mudamishonzisi murume irori rokumbira mari ngaridle hanimaona idlana naye idlawo murume wako ende shevhawo murume wako varume vashoma vanozvifunga zvokuti kwaya kushevha kana kudi shevha murume wako make sure kuti murume wako akachena kwete kuti ane sango unodzungaira kusasuku shevha murume wako even muhapwa mushevhe tawana time yekuti makarelaxa muri mubedroom utora tauro woisa pasi womuti dai uchimushevha kudai wana shevha murume wako kuti even motamba game handika ringe chinakidza kwakachenawo kusasuku handiti moito zvamunoita ende vakadzi musangomirira nababa vakutangei kungokubata-batai pamubhedha imiwo sumukai muchitanga-tanga zvonakidza muchimbotangawo muchitiyamwa tumazamu mutu nababa kuti muchitiyamwa muchinazvana baba muchivabata-bata pasi mutotekenza muchidi zvongomunakidzawo somurume handiti yes lady d zviri sei zvongomunakidzawo somurume muchingoita yamunenge muchingoita iwewe handimaona saka zvinhu zvokuti munofanira kudi kuti muzviite vanhukadzi
musangogara chichingoti makungogara makungomira kuti baba kana vasina kubata iwongo. Ende iyoyo system yenyu yekuti zvana zvako zvanenge wakazvara izvozvo kuti gore 3 zvinovata pamubhedha newe nababa kana zvata pamubhedha zvoiswa pakati. Haiwa vana havatiswi pakati, unovata pakati kana vapedza game. Mwana unovata kumuchito waridzirai mwana kana pasi avate pasi, handi iwe vata padza nemurume wako ukanamira kudai ukanesa magaro kumurume kudai. Hanwe kunzwa vata padza nemurume wako, mwana umisa kumuchito kuti baba pavanenge vangoda vombotaka vachinzvadzira kuti pane mwana pakati kujambisa ruoko vachinotsvaga kuti mai vari papi, vari kupi mai. Hanwazvona iyoyo vakadzi kupedza mugore kuti ndakanoita imi makafambira kuenda kunopiwa zvinhu izvi. Indai munoitwa zvamakafambira, makafambira kunoitwa, indai munoitwa. Of course varume pakumusapani pamambo kuti varume vakadzi nanti nyama dzedu dzimwe hadzidi. Hanomaona unofa kuti amuchiunderstandawo kuti dzimwe sometimes nyama dzedu dzongofila like we don't want. Hanomachona asi waikona akapoti nozopedza gore itiwai vakadzi ende kana moitwa vhurai makumbo kudai kumbo rovhuko kudai. Imi varume kana moita vakadzi venyuka torai makumbo batai ngoti ndingaenda kudemonstrate rainasi batai makumbo aya varume musukai mubatai makumbo mukona aya makumbo kai masinza makumbo aya baba batai mubata huko andika mudai andika imi munyeso kumira apa pamberi apa kuti mupombe munhu semunhu andi simudzai makumbo kudai vana mai vana baba vanakigwa ipai vana baba zvinhu zvavo sedza makabva kumba kwenyu raiveko handitika zvese zvaiveko changa chisiko ndiyo yombolo yamakafambira ndopanga pasina. Hati machona polo ndopanga pasina. Saka indai munopiwa polo yenyu vhurai makumbo kuvhura kudai musumudza musana makamusumudza izvikudzai vakazaitika kuti kumba kuva yeko kuudza isitakabva nekuise ngoti zvino takura tava celebrate takura asi vechidiki kutokudzai musana musana ichi kachiiswa mudenga kudai. Hanosona kuti zvinhu zvese zvinyanye kufara kanzi chibereko chicho chichanyanya kurwadza vakadzi kuZimbabwe chinorwadza nei chibereko chorwadza nei achirwadza everyday chibereko pachinenge singarwadzi paya anditika itai vana baba vana mai zvekuti baba vari apa paiori busy kufunga kuti ivachipedza mani kukoposta kuti kudiko ivachipedza ndofunga dzenizvo dzinenge dzichireva izvozvizvi manguva zhinji. Unoona sununguka mbukangama zveFacebook mbukangama zveWhatsApp umbonyatsoku baba vachiita newe uchindawo nerhythm so uchifamba nerhythm uchinda nerhythm vana baba muchichinja nambasera mukadai mukapidigura nechamupidiguri mai vomboendawo pamusoro. Hanoona mai momboshandawo baba momboshandawo pamusana baba mombopidigura nawo muchidaisa mumbu handi masvoda muchinda mufulo mobuda mufulo vananenge vakavata kusvurudzana muchipinda mukicheni moona muchinda mukicheni momo kusvurudzana muchinda zvinhu zvinofaya zvinyuwani kudzisa zvinhu zvinyuwani zvinenge zvichitofaya usiku chaiwo kana musati mugara penyu mukabuda ipanze rovararai panze papokotamisana ibatisana nemadziro pasi munhu nyatsoitai. Handi mazvona nyatsoitai kuti dzimba dzenyu kuti zvinakidze. Munoona murume mukamupa bonda kana kubasa kagutaka haambofungiwo wakadzi haambofungi zvekuti ndanoona mukadzi kudii haambofungi because anenge achingoijova ziva rose anenge achingoijova memwana problem nemunhu novanyima saka vangozopesera kubudawo. Saka ipai varume ava zvinhu zvavo please pai varume zvinhu zvavo. Kune vakadzi vakarongera kuti vanenge vane matim akakura kudai regai varume vatambe nawo hani ndo zvamakavarongedzera iwayo makavarongedza varume regai varume vatambe nawo vachitamba nawo unoona muchiita zvinhu zvakadaro muchiwirirana muchitamba muchidaro muchiita chikudo muchiexercise. Wanai nguva yekutemana nemapilo chaiko kumaisana neyadhi muchitemana nemapilo. Unoona wanai nguva yose mai nababa wanai nguva yekumbogara muri 2 pasina vana muchiona TV muchimboronga muri 2 so ani mazvona kana muine motikari yenyu papa munomboita zvima-tour drive pamaweekends muchienda nekusango paya imomo mota itai misai mota pachisango andika kuti namai kururai bhurugwa mai baba bvisai mai bhurugwa musango imomo andika rovai zvinhu mota itambe ngaionekwe mota ichitamba kudai muchirova game mota imomo kuzvinhu zvinyuwani zvamunenge muchiexperimenta andika mapedza ipapo pindai musango imomo batisai mai kuti musango imomo
batisai mai muti muzange mupomba mukadzi wako achisichiuri mukadzi wako achisichiuri madzimai itai mahure evarume venyu mubedroom. Be your husband's bitch. Ita hure remurume wako. Hanimukona ita hure hapana zvokumbonzi zvavanoitika zvise kumahuri guys hapana chamusingagoni kuzviita imimi. Ita hure remudzimai remurume wako. Anditi even kurwizi koko indai muchigeza kuzo muchidi muchimanyisana muchiita pese muzomboita kana makura soka mbera ndikudze munoona inini soka ndogara chimbotsi murume wako ukuziva papa patati kumusha gore raya patakadaira tikadaira ukuziva zvakaitika paya ukuziva ndimbomuyaudza kunzi ndoti kuziva tichidhaiva chiva kuketa papa patakabomira ndogara chimuyaudza nzvimbo dzakaona memwana isi takadzitira isu dzakawanda mufombawo hobho isikaimi guys fambai azina Leo move ngakutara asi kutara chokadika Leo is the truth. Don't know spicing up zvino bedroom life yenyu nokuti chinhu wani chinobo every day kana mujika nekabeji rinobhowa handiti asi kabeji ukabika nasi woisa tuma spice woisa tuma spice wodini rinonaka. Saka bedroom life ngaisangomira ndanzi nokuti tichangoita mumba medu chete kana maenda kumusha budai kumusha kuendai muno experimenta kumusha ikoko inga munomboenda kumaloji nemadzimai enyu wani hazvikunakidzikana muri kumaloji momo zvonakiza kunozonzi kuseri kwegomo vanhu vange vachiitei kuseri kwegomo ndozvo zvinenge zvichiitwa izvozvo animona ndo zvinenge zvichiitwa izvozvo animona. Saka ita hure remurume wako spice up your bedroom life nokuti mungati 30 years muchingoita staira wane kuti murume ndiye anenge yokwira pamusoro mapedza uinema munenge mangogarira vana munenge musina chinonakidza zvachose pane pasina chinonakidza chaicho chinonyanyisonadza pane pasina munenge vakutobhuwana izvo zvangu zotika godii takaroorana pati chaiko pafeafea hapasina. Itai mumota imomo kusure furaipo tisekutana ndimedhemu wako hapana chinonyadzisa what's so embarrassing ndimedhemu wako itai yamada unoda kuvabatisa bhutu wabatise bhutu kukutyei matimazvona. Saka itai guys munyatso kufara mufaritsi vana mai musanyima nababa bondi makanita muzonoita everyday zvinhu zvacho muzonyanya wemi daily asi mari yake memuchida mari memuchida asi muzoitwa he ndakaneta imitaiwo fenyu itai fei mirai panzvimbo anditi asi chikuru chandakuzai pazvese communication is the key to everything. Kwaisaka morning baki inoita kevhi munoita kwai what happens kana vana vakura shumi ndozvandati kana vana vakura sometimes you need me time andika you and your time muri tune murume wako you can leave vana mobuda mombobuda out muri tune vana you can go to another town you can go to LG you can go kwamunoita zvamunoda kwamunopinda kwamunofurwa nemhepo muri tu vana vari kukumba andimoona vana vari kukumba zvokura kwevana zvikuita 6% ndo the more reason why you should spice vana vatokura the more reason why you should spice your marriage because makura manje mimi makungoti mazviregerera mai makungoti matove yatove chijairira routine yekuti ndongodai bring new things on the table. Makura vana vakura makuenda kwamakuenda ndoko kwadhuso kwamakabva ndoko kwakure farai mazonye pesira hanzi please nipindire wati kudi nailile nasingaverengi macomments. Saka guys ndozvanaida ndikudzei nhasi bedroom mutambo semutambo vana maiwo kana mainya kugutswawo zvokuda nababa munosura handimanzwa kutadza nababa kuti aenda guta plus jagi riya remvura ndakakudza iriya musakangane kuisa jagi remvura pasaiti baba vachipedza kukushandai vanoda kugamuchidzwa jagi ravo remvura muchitenda aiwa maita moyo mutukwa zvaonekwa aiwa mandifadza baba aiwa zvaonekwa gono zvaonekwa bonde rotendwa guys bonde rotendwa ngendikumbinde comment iri very valid right hanzi na regret kumbonywa baba bonde ko zvinowa paralyzed unai hanzi zvana zvinyepera Richard make sure kuti vana vakarara pasi
Andi baba vanotendwa bonde ndizazii kuvarungu kuti vakarongwa nevarungu munotenda kuti kudi hello thank you baby thank you what white pork kuti munoti chii kuchirungu thank you I love you my baby yeah it was satisfying it was right munodembetserawo muzvidzana baba anditi munodembetsera muzvidzana baba vanotendwa kuna ndidhuve thank you maita basa dhuve maita manjenjenjeji mama mabhanzi aiwa ndimi baba zvotendwa zvaonekwa bonde rotendwa mangwana uchiona zano kushanda times 2 mangwana anokushanda times 2 anozviona iyo baba upo vanenge vachipomba pepa yanditika vanenge handi vanoziva zita rako rebedroom vanenge vachitokudza vakati ye pussycat baby pussycat do like this pussycat do like this pussycat hey baby hey yes yes baby yes yes zvezvichitovafadza zvichitovafadza guys zvichitovafadza handizivi kuti yodebetekwa kunzi kudii ina handizositi kuvarungu chedza mutupo wevarungu wariuona varungu vari mutupo here naichichi ane mutupo ndazvasi kuti ndangotaurawo bvudza handisishuwa kuti vanonzi kudii kuchirunguku mofu maita shava maita handi machiona ndozvinoitwa unoona baba chesati vobva vaijova vajova ona vochiti kudubu manje wovata uziva kuti right basa vashandwa handi machiona saka take it or leave it asi chokwadi ndakudzai maona take it or leave it chokwadi ndakudzai asi chokwadi chiri panje kuti bedroom life inoda kuspicewa guys mudzimba uyu ndi 2022 guys ndi 2022 usho handei mberi nekuchengetedza marelationships edu handei mberi kuchengetedza mamarriages edu handiti this year is a year of change. Chinja wega maitirako chinja gara pasi uzviongorore gara pasi uzviongorore uchinji iwe ndiwe unoziva panoda kuzvikorekta semunhu you know where you do wrong you sit down introspect correct yourself and I hope right now panapa takambotaura nyaya yeforgiveness musi wa31 I hope mess up hapana anoti inini ndine chigumbura ningi hapana munhu anoti ndine chigumbura ningi munhu wese anoti ndakaregera ndi kana wanga uripo unoti ndine chigumbura ningi aiwa nyora zvikomcomment section utaura kuti dana mutekenesta ningi shamwari ndakuregera shamwari peace let peace reigns 2022 ingonyora achazviona handiti chingonyora hanzi kugeza kusasi alright panyaya kugeza kusasi pari trick inini hangu zvandoziva ini kuzasa kuswe chigumwe kuzasa kuswe chimwe vagina is self cleans itself inozviklina asi ndinoona machipokomora saka pari triki papo zvandakuita inoda kuchivhura malaini kuti vanhu vadi vafoni anditika vanoda kuwedzera vowedzera pandasirira vanoda kutapudzawo votapudzawo pandawedzerera anditika saka regai ndiningirira ndi unpin number munayo guys anoziva number nyorai mcomment section mundipin unaona anoziva number chimbo nyorai number mcomment section guys ndipine nyorai number manne taitaura nyaya yemanews lins taitaura nyaya yemanews iyoyo igore rekuchinja chisai number guys nyorai number tipine vanhu vafoni pane vanhanzvadzi vanga chindoda kufonawo pane hanzvadzi vanga chindoda kufonawo vanenge vada kukubata iwo kana kuti bata tese regai tiise mukana wekuti tipi vanoda kufona vataure varume makasununguka kuuya muchitaura zvamunoda kuvakadzi kuti munoda kuzvionawo gore rino ra2022 vakadziwo zvakare makasunungukawo kuti muuye muchitiudzawo zvamunoda kuona kuvarume 2022 inini chandongoda ndakamirira matestimoni achiuyawo kwanisisimeli mota yauya sisimeli sofa ndatengegwa ndaida sisimeli ndatengerwa firiji yandaida ndo matestimoni ane ndakamirira ndoziva kuti mission accomplished anmwana ndoziva kuti mission accomplished hanzi tafadzwa ndakuregerera kundimisa kwakaita 14 years ago thank you Winnie thank you kuregerera is for your own good andika is for your own good hauskuita tafadzwa favor no is for your own good kuregerera thank you for this decision yawataura yekuti I want to just let go of this
ndisiyane naye wagona stereki right. Azina lins varume ko varume bvisai mapoloneck if you cannot pull it back while bathing. Oh yes. Hey. Yeah, saka nai guys, number ndapina. Let's have some few callers before I retire. Because pane vanoda kungachina makuseni, let's hear mama rukufana ndo kuti kudi. Right. Caller, hello. Definitely, how are you? Did good muri say? You did it right. Even I just wanna advise vakadzi. Pane nyaya yekuti varume vanenge vachikomplaina kuti munhu akashama kana kuita sei. You self exercise your vagina. Unopaya paunosunga, let's say ukaenda kutoilet anditi. Ukasunga kumashure kuchida kuti wakuda tsvina nditi ukasunga, that's how you sometimes do it wakamira. Unogona kungoita uchipasunga during the intercourse. Panodzora, panosunga even to church. So if ladies can learn to do that, they can try it. And then they'll take in those things are not advisable. But if you exercise muscle, inojaira, inoitachidzora, paunokusuka press relief, press wakamira wega pasina chaurizo kubasa ukubika kuita sei, try it on your own. The moment unosunga kumashure uko, kunzwa kumberi kuti ndina unotosungawo. You can try that for this 2022. This is true that this is perfect. Not kutekera gym. Powerful. Thank you very much, caller. Thank you for that contribution. Thank you. Right, mazvinzwa guys. Hanzi na caller dzidzai kusunga pame varume panozotanzi gomba. Hakuna chinhu chinonzi gomba kumunhu. Dzidza kuti chero wakamira ita senge unosunga kudai so. Uchingosunga dzidzira kusunga each and every time ugare uchingoita ngori kusunga kudai so. Hanzi uchitaiwo makegel exercises akutaura. Ndiwo ayo chaichawo makegel exercises. Hanzi kunodzoka kudai. Hakumboshami. Pati ukagara uchingofema zvekungoti utovhuri kudai kunovhurika. Gara uchita kigeli iyoyo uchidai uchifema uchidai handimaona kunovhara. Saka ndofunga variko vanga vasina zvizivo mucomment section ka madzidza something new nhasi kuti sungai muchidai kuda wanga une gomba uchinzwa negomba chiita iyoyo kigeli uchidai umaona kunovhara. Right. Tine vamwe here vari kuda kufona tinzwewo. Right, tine vamwe here varikuda kufona tinzwewo. Tinawo here vamwe vada kufona kana kuti hapasina. Kanzi na Beatrice busy kusunga ipapa. Sure busy kusunga. Sure. Kwanza wana makomba anovhara makomba iwayo. Right. Tine umwe rada kufona guys kana tapasina. Akuda kuwedzerawo kada kutapudza. Kana varume varuda kutaurawo anjadzi vayo anga chinzi mufundisi ichichi vaendepi. Right. Saka napasina ball guys. Update regai ndikupei update. Pane musikana wokusheka waya kuJoburg. Anditika musikana wokusheka wokuJoburg kuraiwa nemurume waya. Anditika musikana wokuraiwa nemurume wokuJoburg waya. Mamuziva ndi. Mamuziva wokuraiwa musa 25. Mamuziva. Mamuziva here guys, kana mamuziva ndipei signal kuti mamuziva. Musikana wekuuraiwa uya nemurume chatu akawokutiza. Anda kutadza ipa life. Mushiri kumuziva nditi. Saka musikana uya happy new year sis Linda. What say? Right. So musikana uya wokuuraiwa uya anti amama kadzozishara panapa kuti zvakatomera zvinaitsomera mushindi watinoti. And then pane mumwe mudhara akaita came through akauya kwandiri achindokumbira kubatsira hama idzi ndobva ndamupa namba dzehama ndobva aenda mufungika zvinongoita Mwari zvinoshamisa so
kubata kwaMwari kana mumwe munhu Mwari anongopindura. Mukasikana yakafa anga asiri mudhayari anomukuziya hama dzake ndiwo madhayaris anofolowa panapa, right? Vaenda kudaro vataura nehama nenhikikiri yaya nehama dzaidziya. Ndakanzwa hama dzakutedza kunifonera chiti munhu wamatitumira mufunge akutibatsira, ngatakubatsirai sei zvikanzi akutitakurira bhodhi kuenda kuzimu. Ndikati okay, bva ivo azvandifonera nzvadzava munhu ndavaona mucomment section munhu anogara ari mudhayari chaiyo pano ndinoona ina ndakutozivawo kuti vanoitawo vane kambani yavo yekuitawo repatriation of the bodies ndinoona kuendesa kumusha. Saka vakangoti aura ichirega ndikutakurirei ini njomoita tingotsvagai mari yefiwo zvinoti hapana mari modira fiwo chiti ndokupai chii motikari yacho itakura yodididi handimaona kumadhayaris vedu chakave chishamise mufunge. Ndobva vatovagadzira sezvinei the following day bhodhi atofuma chinzi nevesi forensics chiuya mutore bhodhi anomuzati kana ukafa kunoka uri kubhodhi yekuhospital uchingofa unotonzi chibvisai bhodhi yenyu muindise kuprivate mochari. Akabva hanzvadzi vatoenda vakanobvisa mufunge bhodhi iya vakaisa kumoshari kwavo handimaona vakatoita paperwork yakatobuda izvozvi mufunge nyaya ndakaita last week paperwork yavo yatobuda mangwana hanzvadzi vatosimuka mangwana mufunge nebhodhi vatotuma driver wavo ari kutimuka nebhodhi mufunge zvese izvi vakazviitira rudo padhayaris vakazviitira isu kuitira kuti ndakavabvunza naye hanzvadzi why because mota yenyika ikadambuka kana kuti something murodhi kana kuti mataya akaputirana kuti kudii zvikanzisimeli I did it because they came padhayaris ini ndiri mudhaya hard diaris. Ndobva ndavabvunza kuti stanenyu munoshandisa kuti kudii mucomment section ndobva ndaona zvachisa seri kunzi masimba tiri vatyiwo masimba tiri vatyi comment muzati kana wagara panapa ninge uchingoona mazita everyday ese unenge uchimaona mazita ese nechimaziva kaini ndikanoti ndivaona everyday pamalive ndavaona futi munhasi apa manje pamalive animaona ndikati anzi what is the name of the company anzi rujeko funeral watotora menu endai mukanda ndika pamunovaona ini ndingokupai feedback animaona. So for the love of diaries handika hanzvadzi ava aiwa inonzi rujeko hanzvadzi acho vanonzi masimba animaona. For the love of diaries mufunge vakaofa motikari one of mota dzavo kuti itakure vanhu ava kumusha ikutakura ivo nehama iri kuenda nehama naine mufi kunosiya kumusha kwacho straight mufungi just so even ivo tanditi pandati nehenza tinogona kutaura zvikanzi taura yenyu because muri kudza vamwe vangu madiaries I'm also a diary anomaona. Saka ndangotenda guys ngativapewo kutenda yesigochera samazori sei ngativapewo kutenda ngatisewo malove nemalikes ti appreciate baba vamufunge anomaona. Mwari vakuitirei zvakanaka hanzvadzi Mwari vakuitirei zvakanaka Mwari vakuita zvakanaka 2 days vangati zvatoitwa zvatodii izvo zvimangwana anzi akusimuka mangwana vari kusimuka zvino vangatondi hama dzanga dzatisimeli chisvika imuye kuno muzodiwo munazosimuka muripo but in mixed kwaundonati hazviiti handimona as much as I wanted to go handigoni kuti ndisvike handimona ndinovepo because panenge paakuita zvemavidhiyo manje inini ndine contact yangu neisororo ndakuzoita mavidhiyo mota dzezobuda dzakanyogwa mazita evamavhina zvoita kunge ndiri kudi ndaindako kuno. Saka ndavatsanangurirawo vakazvinzwisisa kuti inini hazvitoiti ndatotaya kutsvaga munhu wekujobhi kangaenda kunomirirawo diaries kuti ndiani ndikashaya handinoona because munhu ataishandisana naye paya tichikumbira kuti dai takazobhlokiwa guys amoziva nyaya dzacho mudziziva handiti kuti takangoti woita do the right thing bhadhara mari yevanhu yauri kunzi wakatora takabva tabhlokiwa handimona. Saka ndiye munhu andaita chitodai ndashaya kuti ndokumbirani naye vedu indanotimirirawo kufuneral inomirira madiaries handimona ndashaya ndatozama kuti naye andiseri natingatsvakani andiseri nevakati ndikati ndindogoziva tashaya guys ndochokwadi chiripo. Saka hama kana ndavatsanangurira hangu including namukoma vacho ndavatsanangurira kuti ndo zvaitika but vazvinzwisisa havo handiti. Saka guys chikumbiro changu kana kune vanhu vanogara kuJoburg itai tikuziveiwo handiti kana kuna vanhu vanogara kuJoburg vari active itai tikuziveiwo kuita kuti yesikethi kuita kuti patei tichida kuita good anzi ndoinda na Faith. Thank you Faith. Chingopedza apa ndibate kuseri hanzi naFaith tendo chuma ndinoenda vanhu vari kuJoburg madiaries ndachikumbirawo kuti tikuzive kuti ati muri kuona zvakafanana nezvinenge zvakaitika last time papaya tatakamira nemunhu wani anoti tomutuma kwese achidini but yona zvakazoitika tisina backup animaona izvo zvamuona zvaitika tatatoshaya kuti dai asina kuti come through Faith rutendo tatatodi amen Poshia amen.
Kujobheke pananyasa kusati ndipapi ndimira ndigopiwa location kuti ndipapi. Mira ndigozopiwa kuti ndipapi pacho panofanira kuti uende. Asi inenge ndinana asi kun chasini. Penoni mira nditrai kuvafonera. Mira nditrai kuvafonera. Mira nditrai kuvafonera kuti ndipapi vahama dzachiona idzodzo. Okay. Nditrai kuvafonera. Ujobheki saka uri kujobheki itai kuti even chetikada ticheiwo maevents uvepo unotumikawo unomira panzvimbo ichitumikawo handimaona tetisingasazivi kuti zvondodiniko Shingi chimbodisiya wena Rufaro mvodirega imani ari kuZimbabwe Queen Konja ari kuZimbabwe asati auya Hello, maswera sei kwasikana? Taswera, ndaonzwa message yenyu ende vandifonerawo but unfortunately ndatadza kubatikana kuti ndiuye vasikana mufunge. Ndabatikana kuti ndiuye mangwana kuruonekedzano rokupedzisira nevanyu. Saka zvakuitika ndezvokuti ndanichishaya kuti zvinondiyanungamirira diaries asi pazoitawo saka pazoitawo ari muJoburg imomo ati anokwanisa kungouyawo kuti angomirawo nemi akamirira idu on behalf of diaries kuti tingomeka sure saka mondisendera location kuti ndepapi chaipo pane nhikikiri pane anziko vati vari kuita kupala kwava nditi service no that's okay kuti tikwanise kuti asvike ipapo ungomirawo nemi then zvobva zvangoitwa zvopera asi I just hope kuti muchafamba zvakanaka ende Mwari vakutifambisei zvakanaka murodhi totenda ngadzi vaya vedu vakugonerai mufunge tigoni kuvatenda zvishwayo kana nemisisimendi thank you so much maita henyu chakupa address then motitumirawo wekudhayarizi wacho anenge aripo mangwana vazoti titosunga 10 vati na10 alright pakanaka vati pakanaka navada because ndatombovati akumatena kusisani management zvinoti akurumidze kuti afambe kuchakachena ndazvionera ndaona zvipapota ndatozvionera kuti hey hapana mira mushe but anyway wish you all the best zvasiyanawo apa munenge mune munhu akashayika saka zvasiyana munofamba inyu zvakanaka anditi alright pakana saka murume uyu aufa murume nhasi pazobuda nyaya yanga yechinzanzi wakaonekwa kuJimston kumiguku yekuJimston hanzi kunonzi kuRosenet anonzwisa zita racho here pane munhu anomuziva akamuona ikoko akatoaleta vamwe ndokwaari saka it's like ari muJimston right now asi kuti muzoti papi chako hapana ari kuziva hapana ari kuziva kuti papi chaipo but arunzi akaspotwa muJimston saka anazomubvira auya kuzotora zvinhu zvake kana chii haana kutozondobvira adzoka saka muJimston anenge achigara pai naini hanzi pane mikuku kwaari kugara kwatombotaurwa zita racho kani but nangokanga hanzi kuPrimrose something like that saka hanzi ndokwaari kugara pane munhu akamuspota nezuva here kuPrimrose ikoko muJimston akatofonera kuSprings kuti munhu uya ndamuona kuJimston something like that saka kureva kuti angagara nehama ikoko kuPrimrose kana kuti kutori girlfriend hatichazivi manje kuti akagara kupi because sisitati azoti maybe sekuru vakavhura kesi vangoaleta mapurisa kuti munhu akaspotwa kuJimston nesoro ndizvozvo ndozvatangoitawo but ameno kubatwa chabatwa hake kungoti pamwe angori parani nawo because kana ari kusanganikwa naye which means achiri muno mapa pana kumwe kwaakaenda aiwa kutisa hatisi zvekumayonotisa chindepi achabatwa hake inguva chete achabatwa inguva chete achabatwa zvake but munhu anongonovigwa then nyaya sezvo yakumapurisa zvinongosiwa zvakadaro kwakusi kune kesi
Alright. Naida kungodzwa arrangements. Alright, saka monisendera location so that ndopa representative iri kuya diaries kuti avepo mufambe. Hi Madam Boss, how are you Madam B? How are you Mami B? Saka mtodi tozonzwa nemi mangwana. Mufamba boku nevari kuenda. Okay. Right, saka ndo vari kuenda nebhodhi mangwana. Madam Boss, thank you very much. Ndandanzwa nekutukwa nevamwe vanhu vasina kana order. Naimi ini ndikangona Madam Boss azvisira post yavo nenda kunokomenta hangu koko nokuti munhu andongofarira munhu andongoda. Ndoenda kunokomenta kusvika ndovingwa nomwe mudhari so asi mudhari zvinoita kudana nezita. Kwai ini simene mchikokomenta every day pano paMadam Boss asingambokudaniwa. Ndikati zvinewe ndokomenta kuti ndoda kudaniwa ini. Kana ichikomenta zvinoendaoni. Neni kana china nokomenta ndoenda kunokomenta kuti newe udaniwe sarako. Ndikati pamakomenti obhobho anga ngono tsvaka yangu komenti kuti aiona. Iwe ndisiyeyo. Saka mwanzi mwangu kana chishinda kakumapeji ngatikwane vediwe ngatikwane handiti hanzi ndikutsvaga iko up neku Facebook ora iti Lydia. So guys thank you tafara Madam Boss, congratulations once again 2022 takatarisira zviombe kubva kwauri because ndiwe kuti representer ndiwe kuti mirira takatarisira zviombe zvekudaro Madam Boss. Saka 2022 mongo zati majari saka kutsigirai tinenge tiripo takakutsigirai takatarisa zvikuru chako 2022 unoyu handitika. So yeah guys morabo tapedza show zvandakudzidzisai musakanganwe please don't forget. Madam Boss mukazowana time tangai live muri 1 ndimi vakadzi vacho vechidiki mudzimba umu futi ndimi muri busy zvakare tangai live iyi kuti 1 muchiimba zveimba kana kuti muchiita basa renyumba muchiklina moitereresa handitika iadvice ibva kuna nasisi mudzimba dzenyumba handitika. Saka guys mofamba morarabo handitika tobatsana mangwana. God bless you and take care of yourselves. I love you so much.